Really say, you say, guys. Say. Really say. Unobatwa guys, sakatakwata nyacho. Vasheti Kazinero Urisei. Joyce Napea Nyati 1489. Faith Mponda Jisei. Lokadia Chidunga Tsokozani Mulaleya Jisei. Melody Kondan Tari Jisei. Ima Mz Jisei. Zofin Entertainment Gogo Charity Magorimbo Jisei. Mich Peludence, oh sorry, Anna Mamoyo, say, Mamoyo, Mamo, say, Precious Manika, Eusebia and Lovu, Right So Masondo, Tarisai Crescentia Dangiso, say, Fiona Kwashirai, say, Chevelina Banda, could say, Fortune Amo Belinda Kuzanga Tinotenda Sakubani Sisi Rai Modista Katiyo Rai. Nezro, I wanted to raise guys. I was very tired. What's on your Mitao Rai is Nakumorisa Rosemary Chacha Joyce Naprea Salichuala Clarice Hove Chinaka Tracy GCC Ane Sunate Levinia Chimanda Amba GC Rumbidzai Mugudu say Nash Budi Benson Masawi GCC Nenzimugawi Ausi Jiri Shelter Pamire Jiri Rumbiza Mugundu James Nyemba Ratizobona Jiri Belinda Kuzanga say Nox blah blah Jiri Mich NSC Mutarsa Jiri thank you for missing me Maria Mangani Leicester Paida Jiri Leicester Tatenda Guza Uri Blessing Sambadzi Jiri Vishnet kuzinyoro ndayo ndatanga kumhoresa Shero Nematenga Uri Chanti Munemo Kudzai Mondoro Uri Leisa Chalin Chirimo Ashava Jiri ndinondasiya Messi Ruzvidzo Clara Agod Jiri Chipo Moyo Alexia Zuse long time GC Maria Mangani saka ndakudzokeredza Gloria Masia Stella Jombo ndasina kumhorosa ndopuwa ndasiya ndau Taonga Makoni Erina Muchemwa uri sei tarisai handamhorosa Caroline Mansebo uri sei Nyasha Shito Mamoyo Mamo Budi Matso Simukai Chamunorwa hehe Nyasha ndoda kunzwa nyaya yake zviri sei mafadzwa muchaonyerwa zviri sei kwaizi I don't know kuti sei mamwe mazita achimboskipa saka ndakutodzokera kuti kumusoro saka zvinenge zvaskipa Chido Kanyantu zviri sei Nomakufa sei Faith Nkama Mary Rakatsinzwa zviri sei Barbara Musakwa Talent Mapaya Modista Katiye Kudzai Mondoro Omi Jamba zviri sei Shelter Moyoshi zviri sei Mamoyo Mamo Bright Segwete uri sei Chinaka Tracy Mamoyo Special Devi Maranatha Files zvakatorekera nemi mazita akawanda ngakajamba ana maposa kwandiri inoita kuti kururu ndinoona zvokupedzisira saka ndikakuskipai musazonditi ndakuskipai on purpose guys Lindi Mudzimba Maria Mangani yes saka ndakudzokerodza kapa zvaita saka ndakuona pane mazita anenge ari pakati anozongoti kururu
oskipa chipo hove zviri sei, jita unyemba zviri sei sadombo. Hanzi Hanoi naRosa naJohn. Hai, alright. Josh Johan masowo echishanu sei talent mapaya ava ndavamhuri saka tariro teresa sei vasina kudzokorudza irini. Lloyd Mashi chakanaka madhana sei Tafilili mupawo sei umwe wachona handisi kuziva ini kuti zviri kufamba sei, ari kupindana guys. Vongai trinos sei ndichifila mukatsamba kangu ndotanga kukuudzai. Dog is here. Dog is here. Zvise ipi lipstick yangu enda. Lipstick enda pazino. Hamuchandiudzi usei lipstick. Lipstick enda pazino. Takudzwa Laston Mboto. Zviri sei. Right. Ndichifila katsamba kangu. Ndifile katsamba. 1 minute. Titange kutaura story time yangu. Guys, story time yangu iri crazy. Very crazy. Budi Benson Masau ndo vakatokutsvagai kuti vari kupi. Kana vanyurura vaiva guys kusero. Mamwe special is true varova. So kumudare vanga varova. By the way, guys, ndangoda kuti kudzei ndisatanga kutaura story time yangu. Munyu ndabva ndanotenga zikupepa memwana nedhirama rakaitika zuro. Ndati unoreva nhemewe. Zuro wacho ndakaita dhirama, nhasi futi ndaita dhirama. Ndaita dhirama iroka bva ndaita ukasha ndikati unoreva nhemewe. Handimbotengi chimunyu chitokotoko. Ndokutenga the last packet. Ndatenga the last packet rakarara mushopu. Ndatoti ndakunyatsa kuyandichiisa apa handisi kutomboivhura asi tombobika sitoita sei. Ndikuda kutongotanga ndaita story time about munyu. Ndo zvandida kungotaura izvezvo. Zvakaitika ndezvekudaiwo so. Guys, handimoziva kazi paanga aripoka. Kazi akaita sei. Kazi paanga aripo ndakasvika pakuti dzimwe nguva netimetable dzataichinjana dzedze. Saka time ndeimukawo netime dzanenge dzakamukawo dzange dzakasiyana. Saka ndakasvika pakuti kazi iwoga kana iwo during the day sezvo ndinenge ndakavata unoenda unotenga magrosari. Handizokwanisi kuita sei kuti ndibude newe tichinotenga magrosari tese. Ndo zvaiitika. Saka ndaigona kungomunyorera message. Dzimwe nguva ndakava usiku pane ndakamuka handizvi ndikuita live pandopedza ndo ndavati hangu usiku hwese ndichagatuma nyaya twangu ndichinyora manotsi angu pandichinyorera murima kana ndichinyora manotsi ndakaita sei ndakabatidza tochi yefoni ndichinyora manotsi angu andida kuzoita sei andida kuzoita video. Mind you zvokuita mavidhio aya ndozobuda 10 minutes ka 20 minutes ka asi easy like that ka. Unotoita research, waita research, wonyora manotsi, waita manotsi, wotanga kumaverenga futi kuti unoti zvine musoro here like zvaitawa naLean Fito zvino. Zvine musoro zvanoda kutaura kuti hazvina musoro. At the same time unofanira kuzosenza imwe information pepe paunenge wakuita sei. Ini nangu that's what I do. Kuti ndoenda kunoona kuti izvi zvinoite paundi ati hazviite izvi. Then ndadero ndakutanga uchichiita sei kurekodha. Ndozotanga kuzviteerera futi ndichiedita nepangu pamwe pacho ndine mboomoko ndozotanga kuedita. Saka process guys, it's not easy like that. Saka manje ndinoita sei during the evening paper pandinenge iye paanenge akavata ndotanga kumusendera mamessage manje. Guys, futi nyeke ndikuona ndotanga kumusendera message kuti ndoda kana kuti maapple funga kuti asi ndoda kana kuti drink ndonyora kuti drink apple juice kana kuti chii ndomusendera. Pane ndangofunga usiku ihwohwo kuti list palist ndoda chakati ndaibva ndanyora. Asi manje ndowanzofarira kunyora zvimasnacks zveshe ndotomusendera message. Paanomuka hachandimutsi ari kumuka akaita sei akananga kupi kumashops. Inini pandozomuka grosari neraita sei ratengwa kare. Ndo magariro ataiitewo. Ndinoenda kuti kunotora chikafu changu kana ndichidawo kana kuti musi wepamwe ndoda ukodokodo ndiwanzofarira pane zvimwe zvimabhonzo zvemaribs ndiwanzozvifarira. Saka ndo zvanonyanzaita sei kunyora panumber 1 list.
Saka that's how we survived munomba in terms of kunotenga magrocery. Iye hana kufunga kutenga munyu, ina hana kufunga kutenga munyu. Ndozvakaitika. Iye futi I remember pani pangu futi pakatozobuda kanotenga kuti mafuta akapera gandoti bude ndotenga mafuta. Ina nambozvifunga zvokutenga cooking oil because kukitchen normally ndiye aibika. Ini ndasingambonyanyi kubika ndine nditori busy kuita zvemavideo angu. Saka manje zvikasita ndezvokuti the day before ati ari kudzokera kuBangkok tandatomboiona soti iyo chipepa chacho ndichachiona unfortunately ndandatomboita sei ndandatombochiona chipepa chacho ndatoya nacho chipepa chacho ndobva ndaita sei ndoti tiita sei takangana kutenga munyu ndobva totenga mangwana ndobva ndatiri bho. Saka the day racho rakakuti the day before tisagani nyama dzangu ndakava nehama dzisi the day before 2 days before paanga anoita kagrosari kake paangaenda pane zvaanga ambonotora futi ikoko apa ndezvangu futi zvacho zvaanga anotora ndobva aita sei adzoka ndikabva ndichiri ipapo futi nditori I remember pane musi wandakanga ndakangana kumuti andiigire something nekuda kwokuti ndakadhakwa nehope ndakati ndakaramba ndichiverengera kuti ndichamboka ndomusendera message kusvika adzoka kumashops kuya iyeoni kuti hana musendera message yekuti uye nechakati akadzoka asina. Ndonazomuti the day before ndikati ashanyasha unoziva kuti chichaitika zvekuti time yandinovata inini neyandinomuka ndichanetsekana nekuti ndovata during the day pandinozomuka kuma6 PM matuktuk kuno kusiti kwangu kuma-remote areas kwakasiyana nekunogara Nyasha ari muCBD saka zvokuti nyange chikafu chikamuperera anongodzika padownstairs otoenda pa7-Eleven. Now that's different from me. Inini chikafu chikandiperera pane 2 ways: kurumwa nembwa ndichida kutsvaga chikafu kana kuti kumirira mangwana acho kwaedza. It means ndakutovata nezhara that night ndakumirira mangwana makuseni kuti ndigokwanisa kufonera munhu wetuktuk. Zvinoreva kuti ini munhu wetuktuk ndofanira kugara ndine nhamba kana kuti 5 dzevanhu vematuktuk vakasiyana-siyana. Tuktuk ndo source of transport yangu kwandiri kunoku, ndo mode of transport actually, not source is wrong word, ndo mode of transport yandinoshandisa tuktuk. Nekuti kunoku hakuna mabhaiki. KwaNyasha kune mataxi, kune mauber, kune matuktuku futa vanowanzoshandisa mabhaiki, mataxi nemauber kwaNyasha, whereas kwandiri tuktuku ndo iri popular. Saka ndinogona kungofona ngoti tuktuk ndoda kuenda kumall kuRobinson, ndoda kuenda kubig C mall, ndoda kuenda kwakati wouya paapartment pangu ndoinda ndobhadharawo but ndienda kubhadhara more. Saka ndafunga kuti ndati akana panazonyasha kainda zvokwadi kurashuka kuenda kugrocery kunogona kundinetsa ndati ngatite so inini ndokupa mari wondoita sei wonotenga grocery, but grocery unogona kuita sei either unogona kunotenga makuseni kana kuti andogona kunotenga nyange masikati, it's fine kati bho. Ndobva ndavata usiku hwese ndichitsvaga ndichinyora grocery, but to my surprise ndakanyora grocery rose randofungira kuti I think ndora ndoda kubva kumvura because kuno kumvura yepasingi hamwe mvura yepasingi hameno itoriwo nekahwema kainako. Saka kwakatowanda kuti sei mvura yekutotenga ndo yatinoita. Unotoenda mushopu unotenga mvura dziya dzemumabhodhoro ndo dzinoshandiswa even yomunyika munomu, havamwe mvura yepatepi vanotenga mumashopu. Saka ndo chandakatanga kuita ngati unonditengera mvura because hakusina mvura, ende futi ikangopera it means I'm now forced kuenda kumall kana kuti kune rimwe zigrocery shop rinotenga, so even vanhu vekulawo vanouya vachitenga mune that big shop. Ndo zvazvakaita kunoko. Ndikafunga kuti mushopi momo ndikaminda memwana ndo munotengeswa mazikunyama guys, zihwemwe remunyama racho rinondinhuhwira. Saka ndotanga kufunga kuti ndikada kutanga kuenda kushopi iyoyo ndo the first thing ndandofunga kuti vakomana ndigotanga here kunotarisana nemazikunyama ndikakazara ikoko. Ndikati kana chamwari unotondindira kushopi ikoko ndokubhadharira taxi yacho nezvese ikona ukati chakati ndinongokuti inda unonditengera ikoko because ndoku it's like zihostel. Zvakafana nekuya kwakuZimbabwe kuti vanhu vanoenda kuna kuti kwamahomad musa for example kana kuti kuPick n Pay, so that rini zishopi iroroka rakafana nekuti ziPick n Pay rekuno kumusiti mandiri. Ndikati kana chinondinyangadza mazinyama anenge ari mushopi imomo anondinhuhwira zvimwe zvokuti ndobva koko ndagwa musoro. Ndikati handindi because indoriekta Nyasha ariekti. Ndobva ndamuti unonditengera ikoko ndanyora list guys, ndakanyora list yemvura, ndikanyora list yekuti dhiringi, ndikanyora list pane zvinhu zvose, panga pasina mafuta, panga cooking oil papasina guys, mind
Nekuti wakusvoda izvozvi sitotaura nemi panga pasina cooking oil palist iyo zvakare panga pasina munyu palist apa paingova netunhu tusina kana basa ndo zvimwe zvandokwanisa kutaura asi maribs ndo chinhu chekutanga chandakaisa palist yeizvozvo zvinhu zvachoni zvinana mabasic ndogara ndinawo ndotenga ini cartons ndongokanda uko mafuta necooking oil nesalt sugar ndongotengawo kana ndichida kumwa tii ndandagara zvangu nayo ndinomwa tii here and there ndakureva nemari ndoya ndikafunga vana Nyasha ndomwa tii every day ine lemon so Nyasha anozviziva kuti ndofarira tii ine lemon so now what she did pese paiinda aiita sei ainotenga malemon but pane mumwe musi watakambobuda nakonga malemon angu ndamuti kubva makuseni uzonditengera chi malemon kana zvimalime zvezviya ndobva amakangamwa musi haana kubata ndikati watenga zvinhu zvese izvi kwakukanga malemon angu sei ini chizva ndinoda tiine malemon musi aiva nestress yake guys atiwo nestress yake saka pese panga kungoenda kushopping aindivigira malemon because anoziva ndofarira chi malemon pakuti bva ndoda malemon palist bva malemon ndafunga kuti amanaka tiine lemon ndo inondinakira asingambeni saka ndozonotengerwa nanichi malemon iwayo vanotengera malemon vanotengera chingwa vanotengera zvese zvezviya kwakusiya munyu nemafuta kwakutora zvese vatoti undivigire maavho kana ariko bvati maavho anga ariko anga ari mambishi saka namasiya vatoti undigire ini futi pane matype one emaevho andoda ndobva anotengawo akanotenga type yake kana zvina kushata tinongozvitenda zvese then nezvimwewo saka manje Nyasha uye zvaakasaka ndobva ndazoti manheru ikati Nyasha ukanotenga salt but ndati time yauchazoenda kutenga kunokwira bhazi rako time yekuti achokana tikunyeberana time yacho yakatosiyana saka zvirova kuti ininika I'm now forced magrapes handimafariri handitomadi zvachose I don't like magrapes anondihwisa hamene ukakuhwahwazhira kake kana ukakungo hamene ukaku like I like magrapes but kwandiri andakamakoniwa ndo zvimwe zvinhu zvandakakoniwa kana zvimwe zve zvamaitaura zvatakaita pamapati zvezviya machocolates aya ndakamakoniwa ndoda kureva shuwa ndakamakoniwa nezvimwe zviya zvamaireva kuti zvifrutu zviya chinonzi chiyekera ndonzi chinonzi kiwi here kwachi ndakachitenga chida kuchitesta ndakachikoniwa ndikati izvi hazvisi zvangu ndokuzvikoniwa ndokusiyana nazvo magrapes hamagoni asi Nyasha aimafarira mumwe nemumwe une zvake zvaaifarira zvake saka hainge siri problem but now zvakazoitika zvekuti anditi izvoni unozonotenga ndikati ndinotenga shuwa but day rakaenda Nyasha hana kukwanisa kuenda kushopu kwake ndakamuka kuma 6 p.m. meaning kuti hakuna kwandainda hakuna kwandaitozoenda ende nembwa panotori nechimwe chiarea so chinotogara mbuka kune mastray dogs like havaurai mbuka kunoku vanozrespecta mhuka saka muno mustreet mandiri manje kune dzimba dzese but ukajamba bhoti dzimba 6 kudzika side iroro netumashops tudiki twachoni twakuti even tunovharwa na8 p.m. mbuka idzodzo unodziona dzakangogara ipapo dziri more than 20 dzakatopota ndakapota ndarumwa ruviri guys saka imagine kuti ndakambopota ndarumwa ruviri ka I cannot imagine kuti ndingawanikwa ndichidzira kuti turu ndichifamba pesasa makumbo ndienda kuchishopu ichocho even during the day ndikangoona one chiti pe ndinotorova U10 kana iri zhara ndogara nayo zhara yacho because mbuka idzodzo dzinotokuruma and hadzirohwi mbuka dzekunoko hadzirohwi hadzise munhu anogona kutobika chikafu nembwa dzekuno utonodzipa chikafu vanodzirespecta inini ndakambohwa kuti vanhu vekunoku Alexi ari panapa inini what I had kudhara ndakahwa kuti vanorega kuraya mbuka nekuti vanenge vachiti vanhu vanenge vashaika veve handi vanovapisa zvekukremeta zvezvo so no zvavanoita zvokuti vanobhiliva kuti mweya yavo inonogara muimbwa that's what I had saka vanodzirespecta imbwa havadziurai vedu vekuno kune mbwa vedu vendati kune mbwa mazvihwere even kusiti chaiko big city rine mbwa hadziurawi ndo zvavanoita vanodzirespecta so kunoti ikoko side dzeuku kushireyo kune mbwa asi kune dzimwe dziri nice dziri kusaidi kokumusoro ukuku ndozvakuudza zvandaita drama randaita nhasi nekuda kwesoti iyoyo ndobva ndafunga kuti hazviiti apa this was before 8 p.m.
ndikati handichatoendi. Ndobva ndavati handakutobika because of that. Ndikati handingambobikisa ndotoita ndotovatira chingwa netii pandavata. Mangwana achoni zvakazoitika ndobva zuro ndobva ndakazogadzira costume yani yanasabha yaya. Zvakaitika kuti costume yanasabha yakandinetsa guys. Yakandinetsa pakuti makadhibhokisi emapapiro ayayaka ndaikoniwa kumaisa umu. Nokuti ndaiti ndikada kuriisa umu raidonha. Saka ndichandiita sei guys, kana ndakambodemba gazika handisati ndambodemba gazi mukati meupenyu hwangu sezvandakaita zuro. Vedu ndakashaya zvekuita pandakatanga kugadzira bapiro kuma 6 AM dzekunoku 6 7 ndagadzira mapapiro apera. Ndobva ndachege nditi sei ndaimasaiza ndichiti hai wawo hazvimbonetsi ndinongorisa 8 guys ndikuzama kusunga bapiro ukuku kusvika ruoko rwakupisa ndichiti ndikaisa kudai so ndoti izvozvi ndakugona rodonha bapiro riya. Guys ndikati no guys maindiyo patiri kugadzira mabapiro panotoriona mumwe munhu aitotsva ariko koko because ndakati ndikuda kutsvaga munhu kutaura naye nyaya kuitira kuti ndisakurumidza kuzobatwa nehope because normally ndowata by 5 AM ndofanira kunge ndakubatwawo nehope dzekunoko ndozomuka kuma 4 5 guys 6 7 8 o'clock ndakutanga kudausa bapiro ringagara bapiro haringagari 9 bapiro ringagara bapiro haringagari guys ndakarwadziwa zuro ndakamborwadziwa guys nekugadzira zvinhu zvemavhidhio zuro ndakanyasa kurwadziwa kusvika pekupesira. Ndakatsotaura ndikati guys kana ndakazombodemba Nyasha nhasi ndipo pandikuti dai Nyasha asina kudzokera zvake angodhireya ne1 day nekuti ndaiti ndikaridayo so regoni unodonjera kuseri ukuku kana kuti ndakatokuchechema guys. Ndikasaka ndaita sei apa rimwe bapiro rachani guys ndanga ndikuti ndandamasecheka akaikira apa ndiri kukusanganisa nyaya dzacho nokuti dziri kupindana nemumunyu macho imomo. Ndikazvifunga zvaziroka zvakuti ndakuseka but it was not funny. Bapiro raSebastian ndikadzokera kuZimbabwe Sebastian anofanira kutondotorwa picture neni guys. I suffered yesterday nebapiro riya apa nditi ndikada kudayo bapiro riya rakutongera ita upside down ndikati saka razofamba sei because apa bapiro ndaricheka same design saka meaning kuti bapiro ndasa same design rarichabuda rakadai ende dai ndanganyashanga aripo bapiro riya ranga singazofaniri kubuda rakaita sezvarakaita zuro pepe ndanga ndatobhweka ndatoshaya kuti ndoita sei. There is nothing I can do. Hakuna umwe munhu akwanisa anondisunga. Saka zvaraifanira kuita ndakamboda kugadzira matambo kuti ndoita zvekuripfeka ndikaripfeka rakadai apa ndikaripfeka raidonha rouya musasumu. Guys ndakarwadziwa so guys mapapiro asabha akandirwadza guys. Saka ndoti chinodisa because ranga rabuda zvakanaka but now kuzorisunga nekupfeka that was the worst trauma of my life yesterday. Saka ndoita sei ndikati ndinoita sei ndinobvunza munext door kuti ndisunge bapiro apa ndomuudza sei netai kuti please sunga bapiro here kana kuti ndoti chii handitozivi. Ndamboenda paGoogle Translate ndonyora kuti chii paGoogle Translate kuti ndisunge bapiro handinoda kuti ribude rakadai hatihwisisani. Kasaka ndoita sei guys ndakarwadziwa ndikati saka leba yangu yandaita yesei guys bapiro rigongobuda kunge chisokisi pedzise here guys hazviite. Ndikanoreva nhemewe ruoko rwangu rukasvika pakupisa ndichitatarika nekuda kusunga bapiro guys. Ndikati alright kana zvanetsa hazvo ndakumboita imwe option. Apa inini ndaida kuti rinyatsa kudani apa parakaenda mudenga rakadai rakanyatsa kuita mudenga alright iri rabuda design ko rimwe racho rakubuda kunge raita upside down. Ndakarwadziwa tikati apa makadhibhokisi acho ndinomawanepi. Saka ndaenda kushopu here kupe makadhibhokisi guys. Nyasha ndakamutsanguira nezuro kuti why did you go at this crucial time? Ndakarwadziwa guys. Kasaka ndoita sei ndosungwa nani? Ndobva ndagara pasi ndakabuda ziya kutoti teu ndorisunga sei bapiro iroro guys. Ndikati alright chirege ndigadzire nyanga dzachoni. Ndagadzira nyanga yekutanga yarava kubuda. Chandakazita necklace ndiyo yange irichi nyanga yangu yekutanga pakubuda guys. Ndagadzira ichi2 apa uyu zvinopenya zveshe ndio zvatakashandisa pabirthday rani ramanjenjenje. Ndikanoreva nhema Nyasha kana akuzoda kugadzira zvemapresent akumbi ari kutonotsvaga mamwe futi marepa handitomborina basa nazvo because right now ndo zviripo ndamacheka handatombudza Nyasha kuti magreen ako aya ukasiya wakachengeta akumbi
ndakacheka ndakamumudza izvozvi kana aripo ndo pari kuzviwa kuti ndakacheka zvinhu zvake zvaida kuita zvapedzetera kumbi. Ndakazvicheka guys, ndakazvicheka zvese. Saka it means kuti kasi kana akutodzoka kuita birthday ka ari kutotanga futi start kunotsvaga zvezvebirthday rakumbi ndozviri kuitika. Mapepa ese anga rekwekera ndakamacheka ndikamacheka ese ndikatora ekera ese ndichitsvaga zvakafanana ndikazvicheka ndikati ini ndotozomudza after kuti mwana wangu kana ngoni imwe design angoda uchashandisa nemabhodhero anga akaripa ndakaita unwrap ndikazvicheka ndikati tozoonana kumbiri mwana ndikamacheka ese ndakacheka about 4 mapepa anga akasiwa akagadzirwa kuti tinozomashandisa ndikazvicheka ndikapedza mwana ndikati alright. Saka now doita sei guys, I'm not even joking. Ndiri kutokuudzai nhasi kana kuZimbabwe nyange zvikanzi hatori vanhu nemapictures. I don't know how, but chandoziva nchokuti I'm gonna tell you guys kuti ndakariwana picture nabudisaba because I suffered yesterday. Mwana ndakazongoti you know what, I don't care kana raramba kubuda neapa ndekuti ndaida kumaisa apa paka akanyasa kubuda akadai zvakasvikaita saba ndikati unoreva nhema iwe ndobva ndatura mazishindo apa mashinda anyasha kuti ese wanga akachengetwa kunzi azoikira yanga akasiya tenga ndikazviturutu ndikazvisunga ndobva ndatisunga 1 nekudeuso ndambosunga undadeuso apa ndandakurwadziwa 11 o'clock dzakachainsa ndagona kusunga bapiro guys from 6 AM. Ndakarwadziwa ndatero manzikati unoreva nyama uku kufoni ko kune munhu aripo anogona sei kuti ndiani asi kufoni ko munhu wo waishandawo kaino ndiita sei kazi ndaitofunga kuti ndikasara ndiri ndega ndichata senjahwa usimbe handizomboiti vhidhiyo yacho nebapiro rangu ndikati I cannot suffer inini ndarwadziwa kugadzira bapiro zvinofanira kutoshanda somehow that ero paipai bapiro rangu riya ndobva ndatora mashina ndikutanga kuzvimonirira muhuro maimwana ndichizvimonirira nanesitopu kuti risadonha ndikati amheno rakutongobudawo rakaita kunge ndiri kusungwa ndikoko ndotora rimwe riya ndamasunga ndikati ndakutongoita vhidhiyo zvakadini guys ndakazvisimbisa. This is 11 AM ndiri kuzvisimbisa apa zhara ndakutota kuti handina zhara yachoni 11 mengwana asati aziva kusunga bapiro ndazongotora mashinda ndamatora shinda yanyasha yange yakaisa ndangovhanganyura muchibhokisi chake chemagifts ndadero maimwana ndatora ndatanga kucheka mashinda aya ndatanga kumacheka ndadero maimwana ndapedza kudaro ndakuti hameno musoro mundakungosunga right ndakazvirevera nhema ndikati ndakurekota guys bhodhi yangu yanga yakundiudza kuti yaline takatanga kupira simba so handichazi kuti yange iri zhara iri ndobva ndafonera ndakata uyu munhu wandaitaura naye uya mufesi wandaitaura naye shamwari yangu ndakataura kubva mana 6 anga aitaura neni munhu ye thank you very much kana uchizvinzwa thank you very much iwewe akamira tikagadzira mapapiro kusvikapera tagadzira mapapiro kusvikapera vamakanda pambedha apo manji ndakasenda dzimba handikazene anga ari kuekera anga akandidzinga pambedha ka ndobva yaata sei asara ari pambedha. Saka now I think chimwe chinhu chaka ndasikatozvizivi but pandakapedza kugadzira mapapiro ndakamakanda pambedha pandanogara pafulo pangu pandakadzingirwa ndikasiya ndaiswa nakazini nanhasi ndichiripo pafulo nanhasi ndichiripo pafulo ndikati ndakutondinakidza pafulo pepe ndikati kana vanaenda pafulo pangu maimwana ndanimboti zororei bhodhi yangu yari kutika manje ndati ndoita but now zvazvakuita ndezvokuti inini manje I have to watch video yesabha ndakasina kuona video yesabha guys mind you this is 11 AM from live stream yatataita pepe nanalinika ndakasandavata ndikati kana toita sei apa ndakunzwa kusvutwa ndakunzwa kuita sei ndakata uyu wandataura naye 6 hours memwana wainda ndikati ndoita sei pepe but waingoti kana uda help unondiudza chichi ndikati no ndikambofonera brother yangu apa guys little did I know kuti zuro yange ri birthday ra brother yangu I didn't even know kuti date ndiani date ndiani kamuka brother kangu so ndobva excuse me ndobva kaita sei ndatoti rega ndimbomufonera ndani nguva sina wafonera vakomana varipo vanogara kupi vanogara kumba kuHarare Greenview karega ndivafonera ndatojusa foni yangu vachangototaura nebhozi po ndaida motivation ndandanyara manje but ndanyara kudero ndanda kuti no ndanyaraka but rege ndingofaka 1 ndese ndize kuti ndisiye ndaiuploada because pandichamuka very late ndikuzowa usimbi
saka nejinja randaitarisei I cannot video rifana kutoenda ndiva ndafonera hashanzi yangu ndakazvambarira mai mwana pafulo pangu pepe hashanzi yangu dzedzi foni dzingaita hadziitika zvidhura zvavo zvefoni vane zvidhura zvinokuti ukataura 10 minutes inobva yakata ndo zvidhura zvavo zvavanazvo hashanzi dzangu zvezve apa ndati maiwe ndarwadziwa kani ndiite sei ndokutaura nasamwani wokumba ndimboita sei ndimbobva mumedia ndikabva kumedia ndimbodzonzwa hangu nyaya dzimwewo dzakasiyana siyana ndo ndatanga kufonera mai vangu ingaita haingaiti saka ndiite sei I want motivation vanasiya foni pepe ndobva ndiite sei ndobva ndatega ndirevera ndimbonyebera kuvata guys ndati pandenda kuda kunzwa kuda kuvata pepe hanenge ndiudza kuti don't sleep go and record ndo zvandaiwa nehana yangu guys saka ndiite sei uyu munhu 6 hours dzese dzapera ka sitofonera futi tikati saka vakuteiko zvinoizvi kuinda kubasa here totanga futi kutaura nyaya guys nyaya mutaura kusvika nyaya dzaita exhaust kusvika matangidza futi nedzimwe dzamakambotaura rimwe rakadza 19 gocha mhembe ndati no ndati regai sei mbotsvaga mai vangu ndobva ndakata foni iyaya ndobva ndaita sei ndaanhangirana lucky enough mai vangu vakabva vandibhipa mafarira ndakaita ndakapara zingaiti ndobva ndakatojusa ndikada kutaura mai vangu 1 hour chaichaiyo I think vachapedza kutaura mai vangu zvavanoita vanenge kundimotivata kavanoita because ndichazombokuudza imwe dhirama randinobota namai vangu ende kuti how she got to support me zvemedia izvizvi munoseka imi mukanzwa vachindisapota imi vanenge vachiti saka ukarega ndoda kutribe omidzi kuti sacharimwe statement ratakambozobura ipapa mukumotivate waka takatombotorana futi kuiri kuzuro kwacho kuseri ikoko ndokuita namai nemwana zvakaoma zvokwadi takatombotorana zvinhu zvako takatorana guys nekastatement kako ndakaita guys mind you ndinotoziva kuti namai vangu ndozvatirika but at that time I needed kuti vandipushe vanenge mukapushika vanondipa kana ndakunzwa kuneta zvezve dzimwe nguva saka ndikavafonera nyangwe vakandituka vakaita sei ndinototi right ndo ndasimuka ndozvandoita saka bva ndavaita sei ndatoda kutojusa kuti ndinyatso kutaura 1 hour ndatanga kutaura ndigotanga kuita makohwa guys ndichitaura navo ndichiita makohwa edu etinoita edu waya vachindiudza makohwa mai mwana vachindiudza makohwa ndichivaudzawo makohwa angu atinenge tichiudzana ikoko guys tinenge tichirya vanhu ikoko kuseri ikoko tichivadzika navo vanhu vatinenge tichizivana navo ivavo tadero lentok how are you long time uri sei lentok warova saka manje chii ndibva mai vangu vaita sei ndibva ndavati mama chi apa ndandasirira voice rangu ranga rachizopera guys voice rangu rakapera zvokuti kuti ndakati saka ndoita sei ndikati mama ini voice rangu rapera zvikanzi kune ndikati nekutaura zvikanzi saka udi ndikati apa manje pane zvinhu zvandachigadzira zvandaita video guys ndakavaudza ndikati ndaida kuita video but makodo angu achagoni bhodhi yangu yaneta kuriputika asi ndofana kutoita izvozvi mai vangu bva vanditi mai vangu vanotaura statement rekuti saka ukarega unoregererani mari yacho unoiwa nepi yekuzoti ukwire ndege unokwadzwa nani ndege iyoyo ndozvavanoita vanoti saka ivo ndinoichivati saka vanhu ndinovarevera nhema nchiti saka vanhu izvozvi vari kutoda vhidhiyo iyoyo munobva kuti saka ivo kana vanhu vakamirira vhidhiyo iyoyo saka uchakwedzwa nani ndege iyoyo unodzoka sei unogurira here kudzoka kumba nendege saka vakataura wedzere kuti unogurira here unogurira kubva kutaini ndikudzoka kumba ndobva ndasimbuka nditi ane simba manje ndobva ndasimbuka ndodati chirege nditese nditoita tiyangu ndatanga kutomwa tiyangu pandakazotogadzira tiine lemoni mai mwana apa asati ndatanga kutsvaga munyu wangu ka asati ndautanga kuutsvaga ndobva ndaita sei ndata tiyangu ine lemoni pepe apa manje kare manje advantage ndaiita Nyasha imbondipushe uite sei uti rekodha ndozvaita kana ndichidawo tii ndomboti ndikudawo chiti ndoitirwotika nechinun'una this time papasina izvozvo simuka ndega ndenda unoita sei unoita tii yangu ndoita tii yangu pepe ndazotanga kuti chege ndirekodhe paya mai mwana ndotanga kutaura nezvanzani dzangu hazvanzi dzangu yakutondiudza kuti nhasi ibirthday rangu ndikati nhasi dheti ndiani ndikati nhasi ndiani ndibva ndiudza kuti nhasi musi wa26 ndikati takasingatozivi kuti musi wa26 ndikati
alright, ndobva tatanga kutotaura nyaya paya tichitotanga kutowanzirana. Ndokuzoita video iya, ndaita video iya ngachirega ndivate, ndakazokwanisa kuvata after ndarodi, but ndakazovata manguva, ndakazovata na 4 p.m. handiti ndodzandakazovata, ndavata na 4 p.m. pepe vemunekisi medu zvisinei. This weekend havana kuenda kuweekend, and I don't know why vasina kuenda kuweekend. Kana ndakazomborwadziwa neneighbor wangu gwendo guru ndakarwadziwa guys, nekuti kubva musi weFriday vaiita noise, musi weSaturday vaiita noise, musi weSunday vaiita noise. Saka handisi kuziva kuti why vasina kuenda kuweekend. Ndo mandaitaura kuti mune manyunyu maneighbor angu vanenge 6 vari kugara mu1 room. Handiti vandaireva vaive guys, apa mune chimwana chiri like vane handingati chimwana isachi, but I think mudoko wacho anogona ari kuma grade 3, 4, 5 ikoko. Saka anochema like I think ndiye last born. Saka anenge ane mawowo. Most of the time ndomunzwa achichema. Anochema ngonzwa ngoti ndozvaanoita, ndozvaanenge achiita ari mumba mawe imomo. Zvorwika every minute anenge achitochema. Ndakutomuziva timetable yake kuti izvozvizvi vanhu pawaseka apa next routine akutochema mwana yeye. Ndakutomuziva paweekend papa, ndakatovaziva family yoyo kuti ndozvavari. Kana ndovata sei vari kuita noise, ende kana vavata anongoti zii vese ka1. Ndikatonyoreva nhema iwe, ndobva ndavata by 4 ndachinyara, ndikati I think apa nyangu vakaita noise sei handimbozviwi because ndanyara. Ndavata pepe guys, vakazongotanga kungota zinoise rimwe riri serious. 7 p.m. ndandamuka, ndakazvireva nhema kuti ndicharekodha. Munoreva nhema guys, bhodhi yangu yaitanga yakarohwa. I couldn't. Ndakakoniwa guys, kana kugara pasi ndakakoniwa. Kanotaka ndovata sei, ndikakoniwa kuvata zvachose. Ndikatanga kutotaura nezvanhu dzangu dzi, but pandakamuka kuma 7 p.m. this time ndandakuchihwashara. Zhara ndakahwa manje yakasingadi tea, yange isingadi chingwa, yaida chinhu chine munyu. Yanga isingatombodi zvimasineki chaiye, asi yaida chinhu chine munyu. Makodo aya maribs aya ane munyu ndo hayaida manje. Guys, makamboita chidoko huri cheye chekuti unohwapa pako pachivava kuti izvozvi ndikutoda kurya chinhu chine munyu, kana kuti izvozvi ndikunzwa kuda kuvaviwa kuti ndirye lemon kana kuti mengo yakambishi. Ndo zvandaihwa zuro mumukanwa mangu, kuta hwapapa cheko kuhwa kuta kukwasharara, tichitohwa kuda chinhu chine munyu. Ndakanotsvaga munyu, chipepa chemunyu cheche guys. Matarisiro ndakachiita, ndakanotsvaga chipepa chine munyu, ndikadaiwo ndakatarisa chipepa chine munyu guys, ndakadaiwo so ndakatarisa munyu guys. Ipapo ndakataura nakumbi, ndati kumbi ndashakasiya asina kutenga sauti. Chikanzi saka iwe unonzwa kuti ukuni unotenga munyu. Ndikati haunzwisisi situation yekunoku. Kana ndikanoreva nhema, ndafonera Nyasha, ndikati shamwari Nyasha, ndiri kunzwa kuda kubika chinhu chine munyu right now, asi netemba dziri kuma 7 kunoku handikwanisi kubuda right. Ndobva ndoita sei, ndanamutumira picture yechipepa chine munyu. Ndo zvandakaita, ndikati huona shamwari munyu uripo hautoiti even nyange. Ndikati ndakatanga kufunga kuti saka ndoita sei, ndoikira here, ndonhagirana, ndofuraya chizai. Ndikati but inini handisi kuhwa kuda chizai, ndiri kutohwa kuda kuhwa chikurya chikodo ichocho ndo chiri kuda moyo wangu. Chimoyo changu chiri kuda munyu, inonzi makodo ane munyu, ndo zvandiri kuhwa kuda. Ndakasimuka guys, ndikasiya everything, ndikatenderera munomba. Ndakatanga kunotsvaga kuti hapana here chimwe chipepa chakangosaririra zvachoni apa. Mind you, sisava kana vari kunoku vanokirina every minute, ndakutokirina. Ndikati manje nekutsvaira kunoita Nyasha, ndingachiona chero chiso chipepa chekare chakasara munyu, at least ndinombochengeta zvipepa. Ndakaenda mumapepa, like pane bepa ranga rasiyiwa naNyasha raiswa uyu, ndakaindamo ndikanovhundunyura, ndikashayiwa chipepa kuti hapana. Ndikaenda kuzvipepa zvacho zvaanoisa mumabhokisi izvi, ndikavhundunyura, ndikashayiwa chipepa changa chine munyu. Ndikaenda kune chimwe chitirei chaanoisa icho chaakagadzira, chaanoisa zvimachingwa, ndikavhundunyura guys. Ndakaita kunge senge ndichapenga zuro madekweni, ndakavhundunyura. Ndikati nai Jehovha, Nyasha ubva usiya kirina zvokusiya kushayiwa kana chipepa zvacho kana chinoyekera. Ndikati kana pane rimwe gore ndakamboshayiwa munyu, ndikazowana munyu uri mune chimwe chipepa chananangu kandawo.
ndakanotasa pamwe paakasiya agadzira anogadzira design department rake ndikati kuti pane vakaiswa zvimapotato nezviraisi ndingashayiwa nekuti nezvese pagete zvaangaisa ipapo akaisa design yake iyo ndakanozvibvanganyura zvese ndakapidigudza zvinhu guys nditsvaga munyu kuti ndingangowana kuti alaki rechimwe chipepa chakasarira munyu apa kune rimwe ruoko ndakabata chipepa chine zvimunyu zvingori pakona ndakachibata ndikati ndikangochisiya pasi ndichachishayiwa kuti chaindepi saka ndirambe ndakabata chipepa cheche kungochisiya nehanga dzandinadzoka ndinogona kuchishayiwa ende ndikachishayiwa ndichazotorwadziwa times 2 panga ndopanga pane chipepa ichocho ndikati handisiyi hazviti ndakaenda hapana pandisina kutsvaga nepamwe panga pasingatsvakiki ndakanotsvaga chipepa chemunyu ndikati ndikanonovhura zvidhiro even kwemakeup ndakati maybe mumwe musi ndakambotorya ndakagara ipapo ndokusiyirira zvimunyu ndakanovhura pazvidhiro ndikanovhura mumadhirowa aya ekuti aimeni anga agadzirwa nanyasha ndikaenda kune zvimwe zvake zvanga akaita design ndikashayiwa munyu at this time dzanga dzakuenda kuma9 p.m. ndakambozvisimbisa ndikati no you know what rega nditasei ndingorega kuekera ndingorega kuita sei ndingorega kunanikirana kutsvaga kurya zvinhu zvacho ndozongozviona mangwana ndozvandakazviudza inini munoreva nhema guys zvakatanga kutyika 7 ndika vandambozvishingisa kuma9 vandasimuka futi vandatsvaga vandazvishingisa 10 p.m. This time ndakasingachagoni ndikati nhema I cannot sleep ndikutoda chinhu chinodziya nekuti handingambiti 2 nights inini ndisina kubika vandavhura vandanotasa vandabata chitireyika zvanga zvasiya zvatengwa nanyashaka vandabata chitirei cheche ndakatanga kutasa ndikati ingadya isina munyu ngaizi ndaizvisimbisa ndakadeo so ndikati but ndingairya isina munyu inoita ndobva ndatasa kudai ndikati apa nyasha nodya mhiripiri nandidyi mhiripiri ndikati kana I can never risk because muduma ungatozorwadziwa times 3 ndobva ndatasa pepe zvimasipaizi zvake ndikati zvinongaita munyu ndikati but zvinovava ndobva ndasiya nazvo ndikati chizi inga ikonivheteka kuti inoshanda semunyu guys ndakatambura ndokutora chipepa chechizi ndokutasa chizi yeyo ndikati ingatovavirira semunyu zvigobuda ndikati nhema ndofunga zvakafita kushata ndokuzosera chipepa chacho chechizi apa ndabata ndichingori nechipepa changu chemunyu nauchisiya ndakachibata chete ngasaka ndoita sei ndamira pepe ndamira pasenda ndikazvondotitaka chirega ndipfeke something ndikati awa manje vari kuita vemumumu vari kuita rusha ndikati it this time guys dakudzai shuwa Alex aripoka but dakudzai shuwa zvandakafunga ndobva ndafunga kuti pachirimwe gore ndikati zvingaita kuti ndigondoikira ndobva ndatanga kufunga kuti but dai vana uyu vanga vachigara apoka ndaigona kunokumbira munyu kwanana Alexiyo but right now it's not logic indi pane pandikafonera vana Alexiyo kuti Alexiyo ibvawo zvekumba kwako na 10 p.m. undiendise pa 7-11 ndinotenga munyu hazvimake sense kana yangu ukadzi Alex andi unondipengerere ndikati kana ndikati asi dai ndanga ndazvifunga kuma 6 ndegona kuvuti naye Alex undipigirawo zvemunyu kana kuti ndikumbire kundezwa kutenga munyu ndakazvifunga handidi kurera nhema ndikati zvatobhaja hazvichaiti 10 o'clock isi hazvisi logic kufonera munyu hazviite saka ndoita sei ndobva ndapfeka chinight dress changu chimwe chidress so ndobva ndakabuda at this time manje pfungwa dzangu dzakutoita kuku ndikati kana I have to cook ndobva ndabuda pasi ndamira pakorido ndakabata chipepa chete ndobva ndoita sei Nyasha akati unopengewe saka iwewe kuti unoda kuti ndidzoke ikoko kuzokutengera munyu inda ku 7-11 ndikati time ndowane transport ndakatanga kutemba kuti dai ndaigona kudhiraivha mudhudhudhu ndachienda kunotenga munyu ndo disadvantage saka ndoita sei guys ndakarwadziwa guys kana ndakamborwadziwa nemunyu zuro ndodhera ndakarwadziwa nemunyu kubva zvandakazvarwa zuro ndakarwadziwa nemunyu ndobva ndaiti unoreva nhema iwe ndobva ndabuda pakoridho hana kana shangu ndikati zvindoita sei ndobva ndati ava maneighbor ava
ndivaitira rusha setimes nechivaitira rusha. Saka hazvigoni kuti ndiri vakumbira munhu ndinoita chiseko chemaneighbor, hazvigoni. Ava vanyange vakaita rusha sei ndichinyatsogova varimo, I will never go and ask for stold. Kana ndikati chirege ndinde kune uyu wacho uri kusaidhi ukuku, uyu takambomukumbira chiya pabirthday akatipa, ende futi handifungi kuti angaita dambudziko neruzha rwangu rweyoutube, because kubva March, April, May, June, July handaifunga kuti achatama neruzha rwangu rweyoutube ndichita mavhidhiyo, haana kumbotama. So it means hazvimuaffect. Chirege ndinde pamba pake. Guys, muneighbor wangu mbozati wazosvika nguva wazodzoka kumba kwake nhasi kuma2 am ndofunga kuti hameno function yavakaenda. Ndakaenda kunonoka, ndakanoka 6 times, ndakanoka guys. Zvigumwe zvangu hameno kuti ndinotoita blister here, ndakanoka. Apa ndakabata chipepa kuitira kuti communication isanetsa. Ndida kumuti ndokumbira zvekuisirwa munyu wakadai. Ndikati hapana akadavira. Ndamira pacorridor ndikati saka ndoenda kunani. Ndobva ndaenda kune last house yaimbogara vana Alex yokare kunditarisa kuti kune munhu ungagara imomo. Dziri kumateni apapa chikafu handingati chikafu ndani nacho, asi chaida mwoyo wangu wanga ari makodo aiva nemunyu. Ndoda kuti mundinzwise ipapo zvanga ndichihwa apapo zvaida makodo ane munyu. Ndikati ndinondoenda ava vazviti ava I will never go there. Plus hatina kutombojarana zvokudere from the word go, even pavakauya vanoratidza kuti sokuti vanhu vava vasinganyanyi kutaura nevanhu. Kati saka ndoita opposite side. Kune zvimwe zvimastudent chiya zvaimbogara. Guys, ndakaenda ikoko ndikati ndikaona variko ndozoti vakatama. Ndobva ndaona pane imwe imba yekutanga pane mazishango anga aripo, ndikati ndikuda munhu anga ari mashango vanhu ita zvekuvaka veve dzimwe nguva vanopuhwa imba yekuti vambogara panapa vachirenovheta zvezvida kurinovetwa. Kazvino saka ndoita sei? Ndakadzika padownstairs ndikati aiwa zvondoita padownstairs pane mumwe mukadzi uyu pandakasvika paapartment pano takasvikirana, ende dzimwe nguva nditombonitorawo mapicture, dzimwe nguva pane pandaitomboenda kana mafunctions ndaigona kutonomunokera kuti ndivharewo zipi kana ndakonewa kuvhara. Saka this lady anokwanisa kundipa munyu, ndingoda munyu wokubika ini. Ndaenda padownstairs ndikanoka, uyu ndo wandakanokera kusvika ndatasa kuti yes hapo. Ndakarova dhoo ndakanonoka, munhu akadavira apa ndikuhwa TV irimo. Ndikati kuti mukomana wake murume wake wanofambidzana naye aripo ndakutoziva, because 4 years tichigara pasame apartment, mufesi wake ndakutomuziva, anoda nemwe mufesi sowo. Tikati but chibhasikoro cheuyu chewaita chipo nekuti une mudhudhudhu muchena ndo waanoachishanira. Saka ndoita sei? Guys, ndakatambura ndikati ndakudzokereni ndoita sei? ndingondovatira chingwa. Ndikati kana handikati 3 days 2 days ndoita minute ndichimwa tine shugagana azvigoni. Ndabva ndaona chimwe chitebhuru kune rimwe kusaidhi vekusaidhi kwasanambo handinyatsi kuvajaira. Ndikati ndakubva ndaona chimwe chitebhuru chakanaka, ndokubva ndatoenda kuno ndikutsvaga munyu, ndokukanga kuti ndikutsvaga munyu. Zvakatombopera chidokohori changu chikuti ndikuda makodo ane munyu aya chobva chadhisapiya. Ndikati ndoreva nhemaiwe, ndobva ndatotanga kuti adhumaya chimwe chitebhuru changa chiri pashe ipapo chakaita sekuti inonzi kunge bamboo thing. Saka vakagadzira chibamboo tebhuru nekabhenji kacho kekuti kana vada kudya zvavo vekuno kunomali vanowanzogara pazvimamets kana vachidya ndokaucha yavo. Ndobva ndaona chibamboo tebhuru cheche changa chakanaka guys, ndokutanga kutochichiva, ndobva ndatanga kutochibata kudai apa. Ndadzika downstairs ndotsvaga chimunyu ndotanga kutochibata ndanyatsoona kuti chakanaka apa guys. Kune maCCTV. Guys, I think Interlude wangu akanzwa kuti kune mbavha yakasvika ndinenge ndi first suspect, because ndikuinda madhoo evanhu ndichinoka. Apa radhoo nambani hatitozi kuti radhoo namba 4 here randikunoka, hakuna ari kudaira. Saka vatoti hanzi kune mbavha yakauya pano kuda, ndozvavachachoita vachitasa paCCTV. Ndokunobata bamboo tebhuru yaya bandaichiwa ndati and I would like something like this kumba kwedu. Let's say une mavisitors mogona kutogara pa something like this. Ndakachichiva ndatanga kutotasa kuti saka zvinorevera kuti vanhu kana vachirya vatoryi mumba mavo. Zvoreva kuti idini dai cousin akaudzoka instead of kuti tichirye mumba togona kutotandara sepashe ipapo totanga kutorya tiri pashe. Ndakutanga kuti imagine guys, imagination yangu yakukanganga munyu. Ndobva ndazogara ndikati aiwa ndauya kuzokutsvaka munyu. Ndotanga kunoka padhoo revanhu veve
vangadavira ina ndivazivika kuti unogara ikapoka kuti haisi kapoka nokuti mustudent kuti hasi mustudent handizivi ndakota sei kunoka avantu ndakanatsa kurova dho kana akadavira vanatasa kuti saka ndoendepi vanafamba kuti une chimwe anengowo maybe chireke chiri pamalights akadzimwa dzatoma past 10 ndichingotsvaka munyu then futi padownstairs pane zvimwe zvimbuya zviviri zvinogarapo zvimbuya zviviri izvika ndakaziti zvimbuya zviviri gandisiyana nazvo nokuti zvimbuya zviviri pandakamboenda anokumbira password yewifi vakangoti handina vakanyima password yepapartment patinogara tese gezi vakati handina password mapassword anombochinjwa saka ndaida kupa chikazi ndaikanganwa password zvikuru zvangu zvakaitwa automatic login saka ndasingaizi ndokumbirawo password zvandatina kuti kune mwe mfesi aifamba ipapo I don't even know kuti sei ndinambofunga mfesi uyu naye ndakatonomukumbira munyu kune mfesi anogara pandapaka ndiye akazondipa password asi kuti sei ndinamufunga kapamwe ndasingazivi room yake chete ndobva ndanyatsa kuzviona ende zvakavhura window zvimbuya izvozvo ndati kana ava ndindi vakanima password yekungoti 1 2 3 4 5 6 ndo password vakanyima munyu ndo wozondipa vanongoti no answer dzekunoku no votovhara kana door kana window apa vanenge varipo zvinenge zvichingorya nanistopu zvimbuya zviye zveme mwana ndikati kana ndakadarika nepawindow pavo first time kandivakumbira ndodini vanondipa zvimbuya izvi itype dzekuti vamwe kunoga havashandisi munyu vanowanzoshandisa maspice ndo avanoshandisa ndikabva ndati itype iyi kai inogona isingatoryi munyu wachoni pamwe vanotoshandisa maspice ndakati kana ava ndikumbiri ndakatorega ndikati ava zvimbuya zvandizvikumbiri ava manebha hangu handaakumbiri manebha ndakangorya hangu kuti vazotanga kundiseka kuti wanga asina munyu saka vazotikumbira munyu nhasi saka ndakati kana handikamboendi ndobva ndambofamba kubuda kuenda main road ndingangowanawo munhu akangovhura kana chiyekera chimusika ndotiekera munhu ipapo ndikati kana pachikanditi chimwe chepanext pedu vanokurumidza kuvhara vanotori neusimbe nebhizinesi ravo futi vanombosikipa mamwe mazuva ndoita sei ndadzoka vandazvishingisa dzakuma 11 dzeusiku ndobva ndati ndikandisiyana nazvo vandaisa munyu wangu ndakata kukandira pachimubheni ndikati ndikandisiyana nazvo ndoita sei ndirye zvimalazy zvoita substitute yemunyu ndozvandakaita ndikazvoita substitute ndobva ndakagara almost an hour ndikati ndinoda vanyema tikaofu vandamuka vandati nema chaivo ndikutoda toda makoda gaizi zuroka ndaida kutopenga gaizi but ndaita sei ndakainda ndakati I don't care I think nhasi ndakutomboita saltless because handichazi kuti chandiri kuda munyu here kune makodo kana kuti makodo acho kungoti ndarya kodo ndikati kana vanobudisa makodo saka zvaiita cousin manje kana ari kunoko aibudisa muriwo wake time ozobika ozadza mvura mulunch box ndatanga kufunga futi stress iyoyo ndikati saka inini it means dzati 12 ndakanganwa denda ndaziva ndaita sei ndabudisa makodo aya nekuti right now zvakuitika zvekuti makodo aya ndafanira kumamirira kuti atonzi kuti kudifreeza inini I cannot wait for that at this time inini ndatiwo 3 days ndisina kudya chinhu chine munyu so ndotoita achangokunyungudukira achikwatirana ikoko ndo zvazvichatoita apo vamene vandiri kumatirei muyomo vanoisa chipepa muzasi ndikati chipepa ichi chino chakwatirana nemakodo achoni ndozongochibvisa chipepa chachoni chine tusirwe chipepa icho chavanisa chikangoita straight nechitirei ndakabva ndaisa zvakadero ndikazvipepa zvo ndozvibvisira imomo zvokwatirana maimwana ndo stage ndandava manje ndakuhwa chazondoita sei muona manje ndikabva ndatora chipani changu bva ndatanga ndaisa palast number panonzi panobhebha kuti ndofunga pani yaifanira kutoputika ndo pandakaita iwa maribs indajera kuti makodo saka ndaisa uyu mupani umu lakini nacho chipepa chacho chakabva chakorosera kukwatanuka ndabva ndanotora tusoutu tuye ndati ndikaisa mvura yakawandisa ka munyu uya handizouhwi
Rekandise mvura shoma ndazvinyengera but ini ndoda overcooked food manje sikandikaisa ndikisa mvura yakawandisa guys apa ndiri kutaura ndega ndirimo nditaura nemakodo angu ndikaisa mvura yakawandisa munyu uya handizouhwi wandiri kuda kuhwa from makodo aya saka chitege pekutanga ndikaisa mvura shoma handikurekera nima ndozvandikaita ndakaisa mvura shoma sainoti nderega nyama isina kuibva ndozvazvaizoita ndaisa mvura shoma ndazvisofta saka inini normally manje kazi anditozviziva kuti kana achisa uyuka ndowanzoisa soti yakati wandei because ndozoita sei pane kamwe kafomu kanobuda munhingiri dzavo dzekunoku handizivi kuti why saka kawhite liquid ka ina handikadi kari too strong handizivi kuti chii saka ndinonombonoigeza ndozoisa imwe mvura saka this time ndakati pane pakamboisa gazi soji yakawanda but unozoigeza saka inosara isina salt unozongoshandisa the same thing ndozvandakabva ndati saka meaning kuti inini nyama iyi kai nyangwe that liquid yaya ndisingafariri iri too strong kwandiri ka zvona kuti handichaisuki saka liquid iyoyo ka inofanira kuramba irimo zvokuti inohwema hunondikanganisa ka liquid iyoyo ka ndangoramba nditongorega zvakadero ndobva ndakwatisa guys mvura yakakasira kupera makodo ari achiri eredhi ndikanendoita sei manje ndobva ndanozvishingisa ndobva ndanoti ameno nhasi ndakutongorya munjonjo wemakodo ndononzi munjonjo chaiyo chaiyo ozaka kumamisha tinoti munjonjo ndofuti munjonjo isusu kwedu unongonzi isusu edi munjonjo toti muriwo usina mafuta ndo munjonjo but at this time ndanda kuti makodo angu ndo munjonjo nekuti hauna munyu ndo ndanowedzera mvura but ndewedzerera kuri I don't know kuti ndaida kupuruvhani because mvura shoma it means chikafu chasina kuibva ndobva ndanoti kana ndakurovera moyo kudombo ndokubva ndawedzera mvura yakawanda manje kuti anyasa kubikika mai mwana ndabika pepe ndikati mafomu aya zvandongoita ndangombira kuti chifomu chaya pachinoita ndongoita zvokuchibvisa kudai nesipunu ndichirasa zvimafomu zvacho zvewaiti izvo zvezvo zvinondibhowa zvezviya handichasuki nyama yaya ndadii paya makodo angu aibva ndikati handidi kuzvinyengera segei sezvo uyu Nyasha angaita sei anotenga chimwe zvimabhabhaki sosi zvezviya ndikati ingakwanisa kuacta as salt kudai ndozvogona kubatsiridzana ndokubva ndanoivhura soikira zvisosi zvezviya ndokubva ndanoisa ndikati what if ichitapira bhabhaki sosi iyoyo inogona kunge ichiita sei ichitapira zvinoreva kuti munyu wangu watodhairutwa kapadako ndikati akana mari dzaudzika handina basa nawo pari zvino ndakuda zviripo guys ndeita kunamata kuti I hope munhu wangu wahwira guys ndozvandeita ndeinamata ndikati dai maonyeni ane salt zvaigona kundibatsira ndaiisa maonyeni akawanda apa pamanje zvazvinoita ndinochinja mwe musi ndogona kuda mashallots mwe musi ndogona kuda king onion ndobva ndatonzi from nowhere ndokutanga kuti ndoda kuisa king onion ye king onion wakandiwanepi king onion ndoriya zimusoro damba onion mamusina mai mwana zvishalo zvezviya zvese zvakafuriza kati saka ini ndoita sei ndibva ndangoti ndangopwanyira zvandakakwanisa kupwanyira izvezvo ndikaisa domasi rakawanda richatora tesiti yesauti yangu ndakaita dhirama guys ndokubva ndapedza pepe ndazvinyengera ndabva ndagara pasi ndisina kumbotoravira kuti ndihwe chekutanga chandakaita ndikangodaiwo nechigumi kuti kwakudaiwa parurimi kana makamboona munhu akapembera ndini ndakasikirima kuma 1 am ndichisikirima kuti ndazonzwa testi yesauti yandanjitye ndakatanga kuzviti kuti saka ndaita benzi ndichizvitsvaga sauti yandandichishora kuti haihwikika yahwika ndakatanga kufunga izvozvo ndichasvodirepi izvo CCTV ikatanga kuonekwa ndaifamba ndichinokera madhoo evanhu tsvaga munyu saka what if dai ndandaenda kune ava ndanovakumbira munyu ini sauti yacho ndandichida yacho ndairwa yanga ichingohwikwa ndakazvosvodedza ndozvandakadi ndakatanga kutozozvituka paya ndakarya zvisa kuti ndikatoti nyange ndikaguta handisi kutombosiya kana chunhu
ini ndasafa ini, I suffered for you. Ndeichinyatsa kuti inini I suffered for you. Saka nhasi ndoda kukurya kusvika ndakupedza. Ndakarya kusvika ndikakokota nemuto, ndakakokota ndikati handisi kutozombosiya kana chunhu. Nyangwe ndaguta zvekuzvimbirwa, I am not going to jaidza you. Inini handingasvodedzi kaini, handingasvodedzi. Ndobva ndaita sei? Ndobva ndapera pepe. Nhasi ndobva Nyasha anditi wasenda kutenga munyu here? Ndikati kana ndozomuka kuma4 panangomuka ndateka shawa yangu ndobva ndaita sei? Ndobva ndabuda. But pfungwa inani nayo manje chinzwai manje. Pfungwa inani nayo ndeyekuti musiriti muno mune zvimashopu 3 zvirimo. Saka either ndoenda kune vamwe mbuya kwakada kumusoro kusina imbwa dzakawanda. Saka kuna mbuya ndogona kuti sei kunon'ona kuti nyangwe ye50 cents unoiwana. Ndo pfungwa dzanani nadzo. Guys, alas, little did I know kuti dhirama rimwe rakandimirira. Kuti yanditambudza nhasi. Ndaita sei? Pfeka kasiketi kangu kake kana ndinamba ndatopfeka chijuzi changu ndaenda nechibhasikiti. Chibhasikiti chemudhete waNyasha. Handitombozwi kuti why ndaenda nechibhasikiti chemudhete waNyasha, but I just felt like ndo chandoda kutakura nhasi. Apa chiwaleti changu chacho chandani nacho chane 4 years chadambuka. Chaigara makadzi nemafenzi angu chabva chadambuka. Ndida kuti ndichiinda kunotengekera zvimasenzi zvacho bva zvati waya pasine zvimakadhi. Ndikati too late, I don't have that time yekutsvaga kuti ndichiwana chimwe chandakatsvaga pano kuti ndizotowana wallet. It means kuti ndotofanira kuenda kumarket nekuti chiwaleti chakandichengeta kubva kwese. Ndobva ndatora chibhasiketi ndokubva ndangotora zvese ndobva ndazviworera bva imomo bva nazvo zvese nemakadhi imomo bva ndaisa imomo zviri mubhasiketi imomo nechiwaleti chacho chadambuka ipapo. Ndopa pane makii futi kai padho bva ndaisa imomo zvese ndazviisa muchibhasiketi ichocho. Ndikati ameno ndaifanira kunge ndazvisiya. Ndikati ka ndoenda nemi ndotofamba nemi ndokuenda kuchishopu kwamai zvinhu zvangu zvese zvadambukira ndaisa mubhasiketi. Ndatobuda nazvo zvakadambuka murumu vandaifamba nazvo. Vanaenda kupi? Kuchishopu chambuya vaive. Mbuya vaive mind you ndiritoripo handizonda ndichitoitei futi. Ndatomira about 30 minutes mbuya kana kumbosimuka. Ndobva ndatozotaura nambuya vaive ndikati ndoda munyu. Blanda randaita ndakanganwa chipepa chemunyu kuti ndivaratidza kuti ndoda munyu, uyu ndio munyu because language atiwanani. Apa ini souti ndakanganwa, ndaiziva kare kuti inonzi chinetai asi ndakanganwa zita. Ndobva ndati kuna mai vaive ndoda souti. Sugar kunoku inonzi namtan kana sikakanganisi namtam or namtan. Ndati namtan yunai kana kuti sugar iripi unoti unogona kuti zvese vanozvinzwa because unenge wachapiringishi kuti yunai namtam kana kuti namtam yunai unogona kuzviita izvezvo nyangwe iri broken but vanozviwa kuti kuda kuti chii. Saka manje ndaisha kuti opposite of sugar ini tai zvinonzi chii. Tatambura guys. Ndati mai namtam yunai, mai namtam kuti unenge uchiti no salt no sugar yunai iripi. Ndozva ndichitaura netai. Mbuya vakati uri kuti chii? Ndikati mai kakuti hapana. Ndati mai namtan yunai. Mbuya vakati hasi kuzvinzwa. Ndikati ndandotora sugar. Ndikati namtam sugar ka. Ndikati mai namtam ndiri kuda. Ndatanga kudewo kuti ndiri kuda opposite of namtam, mai namtam. Ita awa ndiri mushopu mambuya. Ndikandiita sei? Mbuya vasimuka vagona kutanga kunditadza urikuda sosi here. Vatanga kunditadza zvimasosi. Ndikati no mai. Ndikati mai namtam. Ndikati opposite of namtam. Uyu namtam kakune sugar alo. Ndati aloe sugar. My alloy, but I don't know. Kurikude duvachi vatora maroiko ese angari mushopi mumo. Shanzi urikuda ichi? Ndikati no. Shanzi urikuda ichi? Ndikati no. Ndikati saka ndoti chii? Apa pafoni ndasiya because ndachifunga kuti padosvika pamunhikiri miyamya zvangosvika ndichiwana soti easy ndodzoka. Foni yeGoogle Translate kana kuti ndiradze picture yange yasara. Saka ndoita sei? Ndabuda ndikabva ndamira pastreet. Lucky ndabva pasvika mumwe mufesi wakaita wechidoko. Normally mafesi echidoko vanonoshasa foni kunoku. They use Google Translate a lot. Ndobva ndati kune vanhu vaive foni kunoku inonzi tora sap. Ndobva ndati tora sap yonai
kuti foni yako iri kupi, mukomana yakuti from nowhere ndakosvika ndikamuti tora sapi unai, mukomana yabva anditarisa akati ukundibvunza foni yangu ndofunga ndati tora sapi unai, Google Translate sold tora sapi unai, ani tora sapi unai, apa ndikubvunza kuti sold yako iri kupi, nikirini foni yako iri kupi, ndiri kuda chifoni ndiche Google Translate. Face aramba nefoni guys, ndikatora sapu ane Google Translate, face yabva anditarisa abva asimuka abva atanga kuenda nemwe direction, ndichimutera ndikati pika mirai pika taitogona kubatanidza, but nhasika was my worst day guys. Ndatadza kuzwa sauti kuti inonzi chii, ndati Google Translate face yabva aenda kuningirini, ndati sold, ndanda patable pamere, ndatanga kunyora kuti sold, ndichinyora in capital letters ndichiti sold, ndichinyora guys. Mbuya vacho vakati maimi kuti tina maimi kati no sold, because kwandiri zvasingandimekere sense kuti vane sugar ushaita sold, vandanda kutotarisa kuti zvazviri zviri zvakaita kunge mapanga ndikati I cannot use this, inogona kunge iri sea sold but inogona kuzoreact. Ndikati saka ndoita sei, tebhura vanotengesa masineki, ndikati alo pika mani, ndaenda pepe guys, ndatanga maekera vane vagoma pukitike masherefu avo vanogara zviri mbuya yavo pamasherefu ipapo, ndachinyora kuti good night Nyasha, ndanyora kuti sold ndichinyora kusvika vati maimi mukomana yebhati enda uko, enda kune shop iri kuzasi uko, inini shop iri kuzasi ukoko kwakukazara mbwa dzanziri mustreet. Ndikati I cannot, idzi mbwa idzi mukangoita more than 2 dogs kana 2 dogs wainda. Ndikati nope, wandindi, ndadzokera ndobva ndanofamba mustreet, ndamira manje pakati pestreet, zvaitika nhasi izvi, ndobva ndamira manje mind you kasiketi kandiri kutaura zvakaita senge tumazambia tuyotuyo, but saka ndikaenda kuyekera ku7 chasiketi ichi ko ndikasangana nevamwe vanhu vandaishanda navo, ndakaita zvandakaita izvozvi, ndingoinda vandafamba vandapfuura nepamwe mufesi anombokumbira mabhaiki, so ndatanga ndadarika nepaanga ari achidya mufesi ane rafuka vekunako vakasiyana newe kuzimbabwe kuti ukandokupa $1 or $3 unoti oraiti vekunoko vanokudza kuti handidi, ndozvavatori vanotori kehurafu. Saka even ukamuti ndokupa $10 kuti uinde nani kwakati, anokudza kuti handidi, ende kana asitoda hadi anokudza kuti handidi, otora foni yake kudai ototanga enda pafoni pake kana isa ma-earphones, akudza nope. Ndozvaanoita, havana that sense of kuti zvinoitwa kwedu kuAfrica kuti ukaona munhu achifamba mustriti mudust road unogona kuti muri kuendepi, pindai, havana izvozvo, nope, they are not like that. Hey, vandati uyu ndamuona achidya ende anotori nerafu isingaiti, ndikazvo saka ndoita sei, ende I will not even try kuenda pamba pake because anogadzira futi mabhaiki, ukatongomona akabata chiscrewdriver anokudza kuti no ani ndozvaanoita. Ndikati kana sitomboda atondipa hati breki, ndanzi no handikandikwanisi, ndobva ndadarika nepamba pake, vandaona neighbor wangu vakabva kuya manje vanogadzira magedhi, vakambotitsenga kamwe musi, but inenge tori ofisi yavo, ndofunga ndovanotoriende pacha zvezvo zvemagedhi. Ndobva ndaenda ndikati motorbike inonzi motorsai, ndikati pai 7-11 motorsai, zvikanzi no, ndati alright, ndoita sei, ndobva ndamira paapartment pangu. Saka like street rimwe riri museri meduka pane vana, handikati vana vatoti kurei, saka pane one lady like mentally haatosiri ngirikinise, saka ndovafarira manje. Saka dzimwe nguva ndikaona ndotamba navo tumagemu kana kungoti titanga kutamba, kana ndine dhora umwe musi ndombowapawo dhora, zvinongondinakidza, vanondinakidza zvingaiti. Saka dzimwe nguva pane kamwe kamukomana anoti akandiona anotanga kutiza achimhanya achiti ndozvaanenge achiita, haatotauri but ndozvaari, pandasangana naye. But unfortunately nhasi I was in sold mood guys, pandamuona afara akatanga kuti ndozvaanenge anongogona ngoti otanga kumhanya kana kutanga kutamba, ndozvaatori uyeye mufesi yeyewo. Saka anga vangopfeka noti mazijuzi ake mahombe, ndozvaari. Saka like pandakatanga muziva ndakatongonzi nemumwe muneighbor kanzi anodaiwo so but anokufarira, ndozvandakaudzwa nani namaneighbors angu vasati vatama. Saka iwo kubva ipapo 4 years ndikangomuona, kana ndine $2 ndomupa, kana ndine
chero ndine 50 cents ndongomupa. I think because of that akandiona ndangomhanya utesu utenderera kana utanga kutamba ndozvanoita. Nhasi paandiona guys, I even feel bad because andiona katangoti pandangoti pandatofamba ndichienda ndakandiri mood yesold. Ndatanga kufamba pandamupfuura, but guys I think azvifila. Those guys mozoti ingochiti pfungwa dzavo dzinombopota vanhu vakazvarwa vakadero veve vanofila in anything because abva kwaanenge asati ambozviita auya akandigarira paapartment pandopinda napo ini agara animirira guys panoenda kwambuya veve ndikadzoka akandigarirapo akandigarira pamberi peapartment. I think ndofunga chi ari kutsvaga kuti ndambofunga kuti asari kuda mari yedhiringi ndogomba mari yedhiringi sei nditsvaga munyu. Ndamudarikira ini ndobva ndatanga kufamba ndatanga kuti saka ndikadzika uku mbuka dzeuko dzinenge dzakanimirira apa. Mai ava vamwe vachonika vanowanzoti maholiday kana kune holiday vanomakoshesa. Ndingaendapo ndikasvika ekera ndikati kana, asi ndatanga kufamba guys apa maindiu ndakapfeka futi juzi apa kwakuchipisa futi masikati ndikutanga kuteuka ziya ndichifamba handizi kuti ndanjindepi asi angachingofamba nechibhasikiti changu nezambia changu nejuzi rangu ndichiinda. I don't know kuti ndanganjifunga kuti ndichanokuda kupi ndichitsvaga chi munyu ndokubva ndaona tuk akunyatsoenda muvhodhi kuti yanyatsondiona ndingotanga kuda kuzunza maoko kuti wait for me ndimirirei tuk bva yamira bva ndatotaura ndikati pai 711 bva ndati pai 711 pepnu pai apartment ndichibreka memwana chichitaicho chera azvinzwa kuti ndikuendepi uyu ndobva abvuma ndaita lucky ndabva abvuma manje ndobva ndaenda ndikati kana ndambotanga kutenga soti doko ndikati handimbotengi doko ndakutenga the last one ina ndikatambudziki nesoti zvekusvika palevel iyoyo soti yangu ndikada kutoradza vanhu kuti ndazotenga zimunyu ndona ndatonotenga mu711 memwana ndokutozozviona kuti nhasi pananda kuzongobuda pandazoona nhachi cooking oil ndatsenga hangu chicooking oil changu ndikati hazviiti angatambiri nemunyu zvekusvika level iroro ndomatengera ndasita munyu. Asi nhasi to my surprise I don't feel like eating anything chine munyu zvekudero. I don't feel like even eating. To my surprise guys zuro apa ndakatenderera mumadoo to door evanhu ndo zvakaitika nenyaya yangu. Right, ndapedza story yangu guys. Ndapedza link, ndapedza story yangu. Akandise link. Right. Ndaisa link manje. Story yangu yapera. Story yangu yapera. Drama rangu drama as a business future pamudiki chiraka chesoti. Oh my god. Ndichapira nawo ndege atinga ndikazoda kunomba munyu wangu handimbotosiyi munyu wangu. This is going to be my treasure guys. Ndatamburira munyu uyu ndikutopira nawo ndege chiti munyu wangu utoenda kuZimbabwe. Andikambotamburire munyu kudereni. I suffered guys. Guys. Napakaita 3 minutes pasina apinda ndobva ndaloga out tozoonana mangwana. Saka ndakabva ndati kuna Nyasha iwewe wakandisiya ndisina soti, now I'm suffering because of you. Ndoda kutonyatsa kuisa picture yako ndobva ndanyatsonyura kuti Nyasha left me saltless for 2 days. Chakati really ndikati yes ndoda kutoisa title iyoyo, ndoda kutotora story time yangu yemunyu iyoyo. I suffered guys. Kuti 1 kg iri unozvitesa papi makg I don't know. Ndovangeri ingeri hombe mu711 handizivi kuti makg ndomaona papi handizivi ni kuti I think 1 kg I don't know. Handisi kupaona pamwe pakanyorwa netai kuti kg handizivi. Ana chakuvhurisa guys, ngatiuvhurira panapa patotanga ndaona kuti makgs mangani guys. Happy families, yeah. Happy families. Hey, what's the favorite?
kurara asava sitomborara mukai chandakatokumirira amukatomborare foni yangu yange isina moto asi tatoisa moto mukai vesa tiripo Nani maka ndizvo ndizo maka but uyafunda kumuziva anonzani uyu ani leti aiwa kamukomana anonzani kamukomana kadika Fiyo ini ndokuda kuti Theophilus ndiuya pano Theophilus uri sei Theophilus ndaikutsvaga Theo uri bo wadyei nhasi Theo waenda kucreche here nhasi waenda kucreche nhasi wadya sadza nebhinzi ribhoko vasikana vaya vadiki vari kupi uri sei musaladi grade 7 uri sei maka une maka iwe maka kari kupi otherwise muri sei nhasi uri boy suwa shakani wandisuwa here sure maka ari kuitei apapo sure here maka ndiye anonzi Nyasha zviya ndiwe Nyasha ndakuziva Theo maka Nyasha Theophilus maka Nyasha ko uyu mugrade 7 anonzani Tadiwa ko mwacho Matfadza maka Matfadza Tadiwa ko imimi munosekerera every day Benzi Eleni chamabata zvangu mazita acho akawandisa mazita iri bhore kaimboenda vamwe mira 2 minutes nyaya yesauti ineyasaba nyaya yasaba ndakazviona mapapira anga akabhenda vakandisunga asi naishema chisabha zvizi anga akapfeka zvezvo panapa titaure vanhu like that
Tell what we check on my guidebook. I don't know. But otherwise, so it Next time unozotishedza tokubatsira kugadzira zvinhu ndokudepartment redu ikoko. Pasoti wanga utori neBP ndatozviona because vanga vakutoignora nemafanzi ako haisi mokufarira. Wakasaoma mwana iyeye. Ndakapinda busy. Upesu yauya. Ndikatomuona this time ndakutombomupa kadhola. Ndakati ndikutozvifunga nawo ndatorwadziwa sha. Akandimirira akandigarira pavhuranda. Nyasha aenda kupi? Nyasha anogara kuBangkok, mustudent kuBangkok. Saka adzokera away from me. Takumbira uzomuona timuziye. Ndikamuona. Akauya muchamuona. Asi anotiziva. Anokuziva. Tinotombokunyeya tichiseka kuti vanhu vanosipakwa. Matufadza nditi. Alright, bo ngandise vamwe futhi ndoisa niko apa mainashe naimi kokuromba long time like for example nasi ndaenda kumashops and then ndachiterera live nemaearphone because ndandiri mushop mune vanhu ndada ndisina kudzimunya saka ndichitoterera ndichitongoseka ndiri ndega vanhu vange vangotarisa ndangoti hamheno saka pandazosvika kumba manje ndazokomenta pawanyora kuti pauramba uchitaura kuti ndainzwa kuda makodo ndikati vakomana iyi craving itiwesi than banandina mumbu ndozviita dzimwe nguva serious pane pamwe so pana ndauda kuenda kumba ndakatanga achizoti mamuri muna machi because I think because body yangu yekuzoti ndandadaona umba ndakatanga kucreva something chekumusha kwedu chibage chakagochwa like ndo ndaichinzwa mumino mangu every day ndaichinzwa chibage ichocho kusvika zvazongopera baba kaipa but you look cute though makarukwa kupi ndakazviruka ndega really because ndakapedza munhu tandigadzire nzara nditi vari kuchaja vari kuisa nemari yefuel aiwa because tiri mukorona ka saka kuno kwandinogara like dzimwe nzvimbo hadzisati dzavhurwa saka vakabva vati tuyomba kwako no problem hanzi kurowa bo here aiwa guys ndinenge ndichitonzwa but nensingagone pamwe kupindura nensingagone kupindura izvezvo handisi kumba kwangu handikona kuti hamusimba mangu mandiri muno ndakatoti kuimi mumba menyu makanaka serious imba yamai vangu yakanaka mai vangu vakambouya pashow remember ndovaziva mai venyu ndovane mumba makanaka kudai waitako ndichavaudza iva havapo handiti vakaenda kunoshanda kunonzi kumachannel islands like maislands zviri part of England saka munhu angoripo yehanzvadzi yangu dai angasina ndakatokuchestira sigiant really angasina chi musikana akanaka brother yangu aripi mikondi yangu muti mhorei makadii
ari kutoti no haadi zvemakamera no please saka aizondibvuma sei dai ainge angasina musikana iye asingadi zvekamera ichida zvekamera handine nhamba yako aiwa ndiri kuti aizondida sei iye asingadi zvekamera aitondirambidza ka aiwa iwe unenge uri kubasa kwako zvekubasa kwemunhu zvingarambidzwa mune munhu kubasa kwake. Yes, of course. I think msaladi kwa mkangota mistake phone ikadonyera ikoko. Nonditukisa ikona. Nonditukisa andiri saka ndikwanisa kumubhula. Whoa, apa chingo chihanzisa naSharon zviri sei. Mozomuratidzawo best of my pictures. Musamuratidze mamwe aya, momuratidza nice ones. I've got nice ones. Paukaita pamudeto vanhu vachiti Sharon zvaukatonaka, ndikati vanhu havasatombona Sharon here, vanongomuona akapfeka chiheta vanonga vachikusaisa. Vanhu vanoona mapicture ako kuti pane munhu bukalaza ndise makeup zvekuderoka tinongouya tiri natural panapa lipstick yandongoisa chete zvapera neheti dzangu maina sekubva pamujeto zveshuwa manga maruva kubva pamujeto handambokuona mubhokisi keni hapana life yako wani yanda asi Sharon watanga ndoregerei kutanga kana paitwa marketing strategy. Why should I stop? Ini ndibvudzi rangu pakangonzi face even bvudzi ndoriri kukoshwa ndaripedza. Kana sisi Eunice varipo yatinyararisha mari tositaura kuWhatsApp. Iri bho makambokanga motenga kuti wewe mira nyaya yemunyu ndakamboitawo nyaya yemunyu iyoyo but ini ndakazozvisa kwato late kuti handina salt yangu yapera and it's very rare kuti ndite run out of anything because ndotenga zvinhu in bulk, ndotenga zvinhu zvakawanda. Ndakadira maspice kusvika because pane mamaspice anenge ane salt ngachiva kutonga meno ndakati ndakadya zvakadero ndikakanya netomato sauce kuti zvingoita unge zviri normal. Salt yakakosha ka zvakaoma ndokunzwisisa hangu ndokunzwisisa but wandinakidza nasi ndakaita drama iri bhome inashe mozomhoresana nashe nanagogo ndamboisa Alexio Zuzi ari apapa. Alright bo, bye bye. Say hi to the guy nyangu ari tekeni ngostands mhoro. Zvinobvukidza kumhorosa vanhu futi zvinotenderwa. Saka pamwe hanzwi kuti ndikuti chii. Ini ndakutaura ndexi kaini ndakukuluma. Ndikuzvidzisa ndega and mavhidhios angu achanga ane ndevere kuti mukati muchati eke. Bye Sharon. Bye. All right. Alexio Zuze zviri sei pam iwe ndakashaiwa soutini for 48 hours. Ndikutanga kuzvinangisa nekamera meno chichiitika baba. Ideyo mbichana apo kutangoda kudona mukamera macho. Hold this camera please. Ndorino mbotishandisa series. Right yana yazopinda man. Zvaita. Bobo kuri sei? Boss, ndiri na 711 ndaro kunzera wasoda Saudi. Wana Rose vari sei? Vari akatondibatra kamera ndikuri. Kuruza nogubata kamera matadza kuisa Samuel auye mukamera. Zviri sei? Sewe. Asi muri kumwa kani? Haturayo unoza nyaya ndoka I holiday kana 2 days holiday. Nasi holiday. Nasi nemangwana holiday saka bo. So mama masira michite masira michimwa. Ndai nachimwa. Yawanga chikuita yawanoita. Alexio ukasataura nyaya kuti wakambondikumbira soti rimwe gore ndotaura ndega. Chotaura izvozvi. Wala Rozana zvaari kuita naye. Taura tinzwi. Ndakambokumbira Saudi. Wakambokumbira soti wakatuma futi Rose.
Alright, usati wapedza nyaya yako ina hangu ndoda mari yangu yesofa wakadambula sofa rangu kuno ndachitoza Alice angachiseka palive apa ndikati mari yangu yesofa isati yawe ndezvako shamwari sekumba kwenyu kune feni asi Alex hauite musi watakauya iwe takanga chibuda ziya unombobadza feni sei yanga iri panzeka vanhu vanda vanga vari kupati gorosviba aida kunzwa aida kufefeterwa kanimi wana gorosviba wakazobva nguva yako paya na 3 maxeni kana ndiwo hapo wakabva na 3 maxeni wakamboti taura wakamboti wakagara seuri papati wangotarisa vanhu hauzoudze vanhu kuti endai kudzimba dzenyu panana kutarisa nezizorere kuti hamusati mauda kuenda here nayo mani kunhasi havana kuya mumba kwako here kunhasi havana kuya ndii holiday here vauya but hanhasi vauya kana 2 hours mama kuda kuenda kumuchato saka I think mama siya marasa zvinhu zvese saka zvapera zvese iwe waida zai futi it was you iwe ndiwe waida kubikirwa zai by the way munhu anofarira mazai uyu ndiye akatoti introducewa kumaribs ndakamaziva nekuda kwana Alex Sharon knows that favorite meal yangu ichi favorite meal yangu mabonzo mazai nesadza waida mazai ndobva wakasundidzira Rose kuti akumbire munyu kwandii dai sinotaura ndachibika mazai ka daikona kuti hauri kunyeba but I think maybe ine chokwadi nyaya yautaure mazai nomafarira kuti ndakatanga kufunga munyu iwoyo kusurazura ndikati goriye munyu iwoyo ndakambopewo yangu wakawanda zingamboiti dezvipo ndakapinda busy zvangu konfeso pane mfeso aigara panekas pako panext door mfeso asingawachi hembe anowacha pa1 pa2 months akatama mifeso ya akatama andaisanda pahospital vandasangana naye iwe ndakasangana naye kuhospital ngamuti iwe ndakazoziva basa rake hasi doctor mfesi yayo azviiti doctor kogara paapartment pedu anogadzira zviya zvikwangwani zvinoiswa kunzi direction gynecologist direction mazino direction ndo zvikwangwani zvaanogadzira apapa takubvunza unoshandepi zvikanzi theatre anogadzira zvikwangwani iri zvekuti doctor akadai zviramba pandaiti pamwewo ndinesi pamwe anoshandawo mufamasi mweyo ndasikatozoita ndino kuzvikwangwari ini neguhwa gaizi ndagaika pandakatomuona gaizi ndikati Alex togara nadoctor panapa Alex akati doctor ndikati but because akati ndosara mutheatre gaizi ndakatanga kumuvisualize every time aifamba nditoti doctor pamwe aitaura chokwadi anenge achiisa zvikwangwari mutheatre aiwa exit door iri oxygen inouko ndakasangana naye musi wekutanga achigadzira zvikwangwani anozanga kunotorwa mapirisi kakwamboti mudepartment remainternational ecrariaria saka chidai imomo apakaiswa matebhu zvikwangwani zvose zviri pamatebhu achidai achiwedhera ndo basa rake onoisa pepe oisa kuti dendalist pendalist candagolist idzozvo zvese zvaanoisa zvezve ndo zvaanenge achiita inini pawakatondudza kuti ndidoctor kandakati pamwe zviye ndidoctor pamwe student doctor ndavakati student doctor kundangoti doctor hangazoshaya mari kudai so maybe student doctor unongera imwe kutoyekera apanga akatochena kazvo kutoti anokwanisa kutopfeka bhachi rekuisa izvozvo zvikwangwani you can wear that idust coat and you look like a doctor zvotendeka akazotama tikamuti wakugarepi zvikanzi move to another place akatamba sika pakazouya mumwe musikana but musikana uyu I think futi vanenge vakachesera narumu because anopfeka pink saka ndizozivi kuti ndamataino kuti pharmacist and hasi kuti pahospital saka there is something chaanoita but ndichiri kumboinvestigata kuti ndivanani vanopfeka mauniform epink muno musiti vanopfeka pink uniform pink inowanzo iri kunavanozvara vanonzi kumaternity ward
musikana akagoita ushanda kumaternity mamakeup anesa musikana yeye ndakambofunga kuti anoita zvebeauty ndo zvandakambofunga azangenye kugarapo mapink coat normally kumaternity but you never know. neachipfeka zvimini kudaro kumbi naalice vari kuvigwa kumbi naalice vanonga achitisipa kumakomenti kumbi ariko kumbi ndiye mwana makuhwa senge iwewe arimo imomo mukumbi senge iwewe akomanaka usandidara kumbe ari imomo mukumbi kumbi ane power nachimaona kumacomments kumbi yakaipa kumbi celebwa alizuze hanzvadzi yangu alizuze alice anomborova anomboputa achirova but nhasi anga achiacta nhasi alice anga achiacta akuya nouya alice manje ndikine ane nyaya dzinonakidza but problem mubox anodona nyaya dzake dzakawandisa munhu wandandauya zotsvaga hangu nhasi special nditsano zvangu tsano zvabva nekupi aiwa usati zvabva uri kuiziva nyaya yacho vhiki rapfuurayo waindianzi hausi kuteerera zvekuitika ndakatarisa mavhidhiyo apfuurayo tsano saka wakazotarira ukaita sei aiwa ukanyengerera ndikafarisa ukanyengerera Alexia ukanyengerera unofanira kundinyengerera wanyengerera you have to buy me something after buying me something I will offload something for you inzwa musi wefriday ndiri kutambira ndoenda nokutengera something wonyatsodurura nyaya dzese yes ndine evidence futi zvinhu zvati paunorudunyura nyaya dzese unofanira kundiudza dzekuzotaura pandinoya palive nedzekusazotaura unoziva kuti zvamwe muromo wedu hauvhurwe nerwizi ndinokuudza pari yatida kutokuudza iwe uchaseka ende uchasipagwa friday ugadzirire tikunodya friday oraiti kurobinson here kakati kupi unoziva kakupitsa ini iwe uchiri ipapoka kana Nyasha akadzoka ndoda kuzoenda kana enda kumuendesa uko kuya kuno kwandakamboitira birthday handina transport ndo problem okay ndakuziva ano imunongondiudza kuti mudaenda rini tozoronga ndakumuendesa ikoko ndokune mvura kakweko ndoda kumuendesa ikoko kana ari kudzoka because ndefana kuenda naye but manje ndakawandirwa unondiudza at least 2 days before kuti ndione kuti ndigatsire ndinyasomeka sure kuti iri bo ndoyakira musi wetombotirwawo mapicture tombotadira friday ufanira kundiudza guwa hamene kuti Nyasha anenge adzoka here manje friday adzokera kubangkok arikuenda kuchikoro amboinonoita zvaari kumbonoita ma90 days wawati nezvimwe okay hakwanise kuita 90 days kunoku but 90 days is 1 day it's a couple of minutes pamwe anogondodzoka before friday iri bo atoronga babai iri bosha chimotaura neomwana iri bosha thank you babai thanks ite babai hanzi ndiita kuti hanzi Rose nauyu hanzani uyu mwacho bye guys say bye Rose Joanna babai good night guys Joanna anenge ari single zvake bye guys Joanna is single and searching uyu ane yellow ndewangu aiwa stay away uyu Joanna yasutarisa Sharon Alexio ndabhadhara salad pamusoro pazvo salad ndokudzai price yerora bye iri bo Sharon cha bye bye iri bo totaura bye bye guys next tikatite tichichinjanisa tione kuti next ndoisa ndikuona Lincoln mira ndikuona sister Rudo Marwadzo mira yeWaseke damboisa anonzi Mary White nokusebula seeing you Mary White Yes, Sharon. She's Esther. Oh, Esther, she say. Oh, she doesn't understand Shona anyway. It's just English.
Esther, how are you? Fine. Can you repeat after me, Esther? Esther. Yes, they said, Uh-huh. can you? Can you say Makurwe? Say Makurwe. Makurwe. She said, I know Zimbabwe. oh, she's a Congolese. Oh, Child. wow. I'm Congolese So child. she understands English only, no, not any other language. Yeah, Mwana not wenyu? African. Yeah. Eh? Wow. Yeah. Yes, Kana. Bonjour. Auntie Bonjour. Bonjour. Say comment? Bonjour, comment ça va? Ça va bien. Oh, ça va bien, et toi? Talk. She's Who is your best learning. friend? Esther, who is your best friend? From my From school. my best friend from school is Talk. Adriana. Waboy Hello. How are you? They said hello. You. Hey, How hello. many kids do you have? Hello. Hi, how are you? Fine. What's your name? Ella. Ella, you're so beautiful, and your sister Esther is also beautiful. Say thank you. Thank you. What did you eat today? Yes. Oh, what did you eat? I ate pap. Oh, nice. Chivabvisa henyu titaure isusu. Guys, ndabva ndasuwa anonzani uyu wokwasister Jiri anonzani koka Michaela ndizvo? Ndeupi Sharon. Ndakatasa kuseni kuti mumbomuunza pakamera. Ndakatasa. At least ndikaita ndichiunza vana kauti 1 or 2 pavideo is okay. Inenge siri program yevana chete. Saka tinombotora chibiridzira. Nemumwe anonzi uyu mhani uyu kuSouth Africa namusuwa. Kamukomana kaya kataura masasi. Otherwise, please say. Kunoko kurimbo. Ko nyaya yesauti hanzi yafamba seiko. Nyaya yesauti yanetsa. Makambokanganwa sauti here. Ndakatozoshandisa bath salt mumwe musi kwakuzoisa mumuriwo zvese zvakanhuhwa perfume zvese ndikarara nenzara. Serious, I was just doing an experiment because ndandine nzara and I wanted to eat but ndaita sei ndisina salt. I'm telling you, ndakatoenda unogeza unoza kutovhura tap water kutoisa salt kutoigeza kudai salt. Rega ndimbotraya zvimboitira but so nothing worked. Muri pamberi. Ndiri pamberi Shem. Apa ndine nzara. Apa akasi kutombonzwa kana one word. I'm imagining handizivi hangu bath salt ndozvibhora zviya zvawaiti. Ayo Radox hani munoziva pane mabath salt anotengeswa anenge akaiswa mapingi machii iri coarse salt. Tinenge tiri mapekisi tudiki diki so. Tumacoarse salt twokugeza twokuti unongesa mvura just to soak yourself kuti urelaxe. Handizivi chachirungu da kutoitsvakawo. Unokwanisa sure handizivi. I'm serious. Ndekugezesa. Unongoisa mumvura and then you bath yourself. Handizivi nda kutozoitsvakawo. Handizivi sure. Ndena ichitofunga ka zvikodo zvezvekuti zvimabhowls zvezvinenge zvichizonhuhwa. Zvimafizzy balls. No, I'm talking about the coarse salt. Esther ari kungoseka ari kungoshaya kuti zviri kumbofamba sei papa. Zvikodo zvezvo zvinoiswa musanhuhwa kana kuti
Aiwa, no, not my fizzy balls. Aiwa, I'm done. Zvakaoma. Anyway, the babies wants to sleep. Look at this one. Mune two. A2, Esther and Ella. Esther and Ella, good night. They say good night. Good night. They said good night. Night. Bye. Good night. All right, bye. Thank you, Cheryl. Alright, iri bomb Good night. See you. All right. Guys, Nyasha is here. Can you end? Ndeipi? Ndeipi ese? Asongotovata. Dadavata shamari. Madiro angu esoko ndamuka. Kuribo. Ndiri kuri taura. Wawaudzere vanhu wakaita 3 minutes nezuro chindishaudhira soti. 3 good minutes. Chindishaudhira soti. Really, Shadow, really? Apa ndaibva uchechi munhu kundifonera 3 minutes amana mnachinditukira soti. Anzi ndichangopedza chechi ndikati mine ndichange ndangotaura munyaya yangu. Apa ndandarwadziwa nezochakandirwadza Nyasha ndechekuti chii? Ndechekuti iwewe the previous night wakasiya wabika iwo kwakwanza soti. Ndikakuti soti yawese yakawasa. Saka namu ndandakufungwa kuti soti yakawasa Nyasha. I think danga sina kukwanisa soti. Ndezokwanisa kubika naisine soti iyi. Wakawanisa soti musiwe ndikapomplain. Mira ntaura. Iwewe ndo wakatambisa soti. Cause waiti ndikaisa soti munyama, right? Wobva wagesa nyama iyayi. Wobika futi woisa imwe soti. Kutambisa soti ka? Kuko kutambisa soti ka ikoko. Sokuti wobika nyama, wogesa, woboilisa nyama nesoti, wobva waigesa. Woibika futi woisa soti. Unozodai wakafunga soti yese iyoyoga. Ungadai wakadya nendangariro. Waingobika zvisina soti, wodya nendangariro kungoti right ndine soti iyayi yandakambogesa. Ndine soti. Saka ndodya neimagination guys. Can you imagine? But ndakaita drama. Kupa mapapiro wakwasabhaya guys. Ndakarwadziwa sei? Ndakakufunga. Ndikadewa ngodhirene one day. Ndakagadzira mapapiro. Wakandisunga tambotambudzika. Alright, wendotabhururuke unge shiri. Ndaida kuti amune zvanga zvakaita sabha exactly. Zvikaramba ndikazobuda ndakaita chifokoni. Otherwise vana vadwaindepi kwamana? Mohammed ndamusiya room kwake. Eugene anenge aindomba kwake. Ndamusiya rumba kwa Mohammed I think, but now anenge aindomba kwake. Vanessa akagara pa asida kutaura neni. Akandinyararira. Nangodzoka bva akanyarira ake asida kutaura neni. Ndamubvunza kuti Vanessa chi? Kanza panangu. Saka ini nangotiwa panangu. Nasa ndina. Jina. Nambomutaura ini. Vanessa nambokutaura. Handinambomutaura ini. Nambomutaura. Pamwe zvinamawo pamwe nakuriwo mumudzi nhasi. Akatsvagirwa mukomana naKumbi. Ndoda kutaura Kumbi ari pana. Kumbi. Samwa. Saka samwa. Aiwa. Haana kutaura. Vanenge ndechofara because guys munhu watiri kutaura nezvakasiri ari kunzi asida kutaura ka. Mukamuona munhu yega mese ka mugashira chibhovhora channel imbovhuro yakangonzi Vanessa. Vanessa munhu une zvinhu zvake guys. Vakadai ndio vatinotaura nezvavo. Ndozvandokwanisa kutaura hangu ini like advocate yangu ndinotokwanisa kutonomira kubata ice cream lollipop kuti vedu ngatisaitana jealous. Munhu wakasikwa naJehovha musiki wedenga wakasikwa ndio munhu wandotane zvake. Wakazvinakira zvake wakaumbwa. Ita usijealous guys. Kutotaura sure kwakuzondozwa kuti ndiri flat base. Kota mwana kuti vakadai unoti munhu akamira guys ndi Vanessa uyu.
uku kumuteo kutudeo obva adeo suo odzoka padeo suo ndozvakaita Vanessa hati zvake kungoti avhairi zvake ndakati kuna Vanessa let me tell you dai ndiri ndakafunga zvaukaita izvo dai ndisingatauri nevanhu Yesu shero. ndeipi zvikusei Kondo ipi yaukuitile. andingotaurira hangu vanhu tichitendana nezvatikangopiwa zvakasiyana siyana naJehovha mutsiko wedenga kamuda kuona Vanessa don't worry stokai Nyasha gudya ngapa uyu paFacebook pake munozongomuona musikana wayo pamapicture anenge ari yese unless akatotanga madhirita futi mapicture One dzapa dziri serious kumwa. awa Vanessa zvinhu guys Vanessa zvinhu we are not even joking ndikudzei shapa dzinotamba naNyasha Nyasha anotamba nevanhu vakadai so ndiwo shamwari dzake idzodzo kunoti Vanessa kuti anonzani uyu another one futi uyu makev futi anonzani uyu Tida Tidhari wese Tidhari anoti sikini zvayo iyi izinotori gezi medu kudzi mwari vandiregerere pane mapicture ndakaramba kuposta ndikati shuwa ndikaposta picture rangu vanhu vanenge vakuti asatidha hatidii una ndikati obva kwadeo so kana ndikati I'm not positing you my friend ndiri kukutriva out really Sharon really vanhu vari boss ngamba asi mumapicture aiwa mapicture uku mufesi wangu instead of looking at me mufesi wangu would not tell me but mufesi wangu anenge akutarisa rimwe bhibhiri because guys zvatikuita nezvazvoka ndezvekuti herembeka ikaekera ikapfekwa kudaika inongonosvika yega Nyasa kudaiwo ini kwandiri inongosvika iti ndozvainoita but kune vamwe inenge ikaita maparallelogram mahorizontal achizonodzika I cannot deal guys Vanessa adzikira ufunga hako ndakatorwadziwa ndakatosvika keviolosis yese yapera ainini ko keviolosis yakaitepi tikanzi akadzikira ndichakutumira piki rake nezuro patakabvawo chechi nezuro ndakatorwa mapiksi ndichakutumira piki rake makevs ese adzikira kamari apa ndamutswa hangu nenzara ndanenzara ndamutswa nenzara ndawabika sadza hasi kugona kubika here chichikuitika asi pangori pastrike vanga vasiri kudya vese shamari vese kubva kuna bamunini vakaonda Eugene akaonda I think Suma ndiye akatosimba kozi Suma anga ari kubebisita saka kumaraini kwaanga ari ndo kwaanga ari kudya murambiri zvangu handifungi kuti type yakaita seikira gazi type yatuta nezvedu mwe nekuti kana pota nogona ngobata akadai so ndiye Vanessa akubika anobika hake ndichef chaiwo anobika vari kuita yezvehotel management asi but kuzoita simba zvake rekusimuka achidero I don't think kuti angariite rekusimukira amwe vanhu I don't think so musalad masalad angu ndakatozvibvuma zvangu kuti masalad akabhutora ivi bhuti teri makataura naVanessa kuti ane stress kupi Vanessa hataipi panapa maybe mukudhirifeya Vanessa asiri iye Vanessa hataipi panapa uyu Vanessa hakomenti anongoona akanyarara atombokomenti kawani ndofunga akatoya panapa angatoya nerimwe zita panonzi pashema ndokuti pashema hakomenti anouya anouya akajoina malive anonzi anani ana uye vadiwa pamoyo ayaya ndo akajoina patikapepe vakamuona zvake akangovata ari mujira havasati vanyatsa kupiwa havana kuona makeviolosis ndakuedha vangotositaura vanhu ukona kuti vari kuvhunza kuti hanzi kuya rini ndoya very soon ndambonogadzirira visa rangu mani ndanogadzisa 90 days angu takagadzisa 90 days I think ndoya bye chienda tositaura usei bye next time munonyora grocery rakanaka asikana Sharon ndakaenda kuuka remove
kick from the box, kick out. Ngakuda kutaurisa rudo marwadzo ndiatanga. Rudo marwadzo zviri sei? Yes, Shero. Mamira kana botanga ndatega edha vamwe. Hi, Shero. Zviri sei? Marshall, right? Kuri bho kuri sei ikoko? Kuribo inini zvangu ndandagara ndichingoona zvemunya for the past week paunenge wakutanga ndenda kuendawo kubasa saka ndangoti naso zvangu rega ndipinde ndongoti hai nandiroda kungomhoresa hangu hanzvadzi dzangu dzese dziri papa ana mamo ana chirandu especially adimaya vanzvadzi adimaya mhoroi. I'm saying it. Yes, I'm saying it. And did it team Nyasha, by the way? Because at least you've got somebody anoda zvekutumwa anotoenda kumashops achitono kutenga shopping. Indina nzvadzi yangu izvozvi zvinezuro ndakatomutaura kuti ndikurenda kutora restrain order. Hanzvadzi yangu anouya achishopa mumba mangu izvozvi. Sometimes ndoshanda 24 hours ka. My brother would come. Ndinenge ndakabika kana kuti food ye like weekend yeseka. Ndongoisa just stews chete. Ndozonge ndichikubika rice kana kuti sadza kana something else ndodya nemastews. Iye anouya ka. Anogara 30 miles away from where I am and anogara just paanogara ka flat yake yakanangana nebig supermarket. Anobva 30 miles yerugotwe rwamai vangu irworwo 30 miles away from me. Anouya obva ashopa mumba mangu ndiri kubasa obva aenda ende haumone futi kusvika akuda kuzouya futi kuzoshopa mumba mangu. Saka nezuro ndakasvika ka atora everything zvazviri mufreezer ka akatora ndobva aenda ane makeys epamba pangu abva aenda. Saka ipapa nhasi ndachitukana nemakusi ndandine nzara yekuti ndikati ndikangosvika kumba nhasi handisi kutombodya kana porridge kana chii ndoda kutonyatsobika sadza chairo bva ndaona freezer iri empty. Saka ndamufonera ndikamuti ndoda kutora restrain order ukangouya pano futi for the next 30 days ukouya pano chidi kushedzera mapurisa. Saka ndinti Munyasha anotombotumika zvake. Brother yenyu haana kuroora. Akasati karoora ndoka last born kamai vangu ande anda kuita kunge ndinamai yake ndamuti kana une nzara dzokera kuZimbabwe unobikirwa namai yako unondinyaudza. Akanyanya kuita mudoko zvezera ripi racho tigadzirise. Hai vatori munhu vanotori munhu kakangoonda zvako kangori kamunhu keke because kababy ndo kababy saka tinongokati kababy. Is 26 kusabikirwa ikoko. Yes, I can cook but anyway aita zvakazira. Anyway, yes, Sharo, you can. It's fine. I know you can cook because ndichirando ava ufunge. Saka you can cook because mningi no admire. So you can. Anoona shema TV. You. I am not sure because I never bother with him because I didn't. Please bother for me. I'll try and check one day kuti anoona shema television but I'm sure even kana achiona zvake ka he's still admire muningi na admire ndichirandu futi ndichirandu. How do you know? How do because you know? Inini ndiranzvadzi ya admire tirana mamo indiri mamoyo in Deveti and Konga. Ai munozvizive ngwani? It's fine nekuti hanzi bamnini kana mai nini mudonzo wenzimbe ukanzwa nzara unodya saka it's fine admire wouldn't mind. Atazombodzira izvi futi zvakare mukati meupenyu hwake. Anenge wedzira futi with amudheya.
30 miles. Why? Stop driving. If in Chimchika baby, you will become big baby. You know, you make it a sadza. Inini I just want him inini pa akauya munyika muno mudhisieka saka achida ndomboda kana kuona sadza ndofunga unganzwa nesadza waZimbabwe after a month aramba sadza ndopaari kuuya kuzodya sadza umba kwangu kunoga ndakunzwa sadza saka ndakamuti chienda kuna mai yako ende handisi amai yako enda kuna mai yako. But sister Marudo Marwadzoka, you can come back to Zimbabwe this year. I just put up explore do dambudziko because sometimes explore and expagorate ombo nyara kana vanoti kambota kuvarungu kambobva kambodidi oti ndodzokera kumaZimbabwean community. I'm there for him. Mudzoti I'll be there for him waiting. Aiwa uyu atomboita experiments. Uyu typical village boy chaiye. Me too. Iwe Shero ndachimbotsvaga munhu wokutaura naye saka ndabva ndangoitawo zvangu laki rekupinda ipapapa ndakubva zvangu uise vamwe. Have a lovely. Handisi tataura izvozvizvi ndatofara kuti tatowane potential bay. Tell him ndichakaunza one day kakauya ezvinezvi kandi ndakakabva naumba kwangu for 30 days ndoda kumupisira restrain order akangoya zoshopa mbama. Please, no, don't do that. You break my heart. The thing is tikaramba chimbikira hatsvage munhu wokuroora kando problem saka ngaabve mumba mangu anotsvaga musikana mushinu kwarore. No, ngaramba chiko anozokurumidza kutsvaga wokuroora isati ndava available for him. Shero mhani yesiyana neni ini ndio ndiri timadhimaya ndoda hanzvadzi yangu zvekuti ndoda adhimaya. Basa ndakanzi fly high. Ndakanzi fly high. Fly high. High. Bye. Bye Shero, bye. Say bye to my guys. Vatiti vacho vanenge vakaoma guys kuita kuti tize sandatombotaura kuti muti bye kuna ekera mufesi wachoni namo ndiri parumana nzombe. Hey my spirit and vanhu vechirume ndofunga bvudzi rangu rinenge rinoita unlike kuola chaiko inge ndiri kukambena zvakanaka wani ndikangu ndiise ekera no Lincoln ndiwe last one. Again, this is sister Nox blah blah. Lincoln is the last one. She did say, "Kupi kumbiro by linki. Kupi uya pano. Kupi kumbiro by link. Taura zvenyu." Ndachida kungotaura zvangu nenyaya yesoti kuti nyaya yesoti wandinakidza zvangu nhasi. But ini nahangu kusoti handiko because ndinobika zvisina soti. Anenge achizoda soti anozodesera plate make. And then imwe nyaya futi yandachida kusekesa ndeyekuti anonzi Alex handiti pangotaura nyaya yesoti uchiti hanzi ndakatombofunga kuda kuenda kwana Alex what zvikana Alex kwangu soti yange isingatombobudi because komari yesofa. Nozvinzwa ndakabzimended anyora paningiriki pacomment section ndakaseka zvisingaite. Akazviona saka ndatirega ndipinde ndikuye uchidzoti nabhadhira chikwereti chesofa handiti mashira angu ini ndinatobhadhira madziro angu madziro angu ndinatobhadhirwa atobatwa ndinofura ndichimbobhadhira sofa raalexiyo madziro angu ada kubhadharwa. Anyway, pane munhu anga achindifonera ndofunga wazviona ende ndatsamwa zvisingaiti ndikatombomisa kubackstage saka ndamuti please 2 minutes ndendapedza. Maita basa sister Nox. Iripo, bye. And sister Edith ndikuya futi. Oh no, please. Sister Edith, don't come. Why are you coming here? Oh no, please. Where's the link? I open nakusa link. This uyu you guys by the way linki uyu here link out basa kumovie kile. Peter. Lincoln, mina ndasi ndine imwe song for you. I'm waiting. Haventiona, vaitiseka, vachiti, handina wangu ndati, pavantiona, vaitiseka, vachiti, handina wangu, asina was, tarirai muone,
wangu hariko. Wow. Such a nice song. That dada goti ngachipedza anozodzipwa kana. So mama, you guys. Mawa. Baby yako. Uribo. Hapana zvakadhako. That's what I'm trying. Wazotoruchemera inini. Oh my God. Just about say Alexia one day. No, but Alexia, tell people about my scene. You will be shocked, guys. You will be turned around and shocked. Vane macherasi. Yo, unoimba yo. Yes, I can sing. Yes. Because chakakosha a message. No, the voice reminder case. Yeah. Guys. Oh yeah. Right. So that is. Baby yako. Uribo. Ndiri boy kuiseko. Chando nebasa zvese zvakadaro. Kubasa kapa ndikuzviona. Marketing ndekubasa kapa. Sinda kutokuziva background yako muoffice. Ndakufana kuchinja maitiro. No, but akusiko kubasa kwenyere kwakanaka. I like it though. Kwakanaka. Frasa. Taura chinzi. Hapana, ndikuona iwe wanga uchinetseka zvako nesauti. Apa. Taura. Apa unoziva zvinoitika musi waunenge uchiida uiwana. Ngaingo wako tete ausina kana dhiri nayo. Adaudzira tsitsi awashira door to door. Ndakatambudzika isapadi. Zviwanikwa. Next time paunonyora grocery robva watanga nemabasic. Watanga nemabasic. Usatwaisa tumwe tumasantorias wotanga nemabasic. My problem, there's not a problem there. Because ndaimboziita time yandaigara ndega. Handina ngochizviudza kuti handibike everyday saka pane zvimwe zvinhu zvisingangopera so but zvinokusurprise zvekuti wega unoshamisika. Yes. Mwene wazvo ndikutonyumwa. Toiti ndisisa unisi chete kuuya makahaidha. Hello. Ndikandivhari ndakanyanya handisida kushama. Ndakapfeka kuri kupisa. Lincoln, can you see me, darling? Yes, I can see you. Hey, the light is shining upon you. Yes. Gosh, you're looking so beautiful. Thank you. No, the welcome is yours. You know what, Lincoln? You just pretend as if you're in good books with Shema to avoid, those dramas.
vanondikikira kunze manje so Just pretend, and then behind the scene. Ndotaura nyaya yangu yesauti. Ndotaura nyaya yangu yesauti. Ndotaura nyaya yesauti usandiki. Ndine nyaya. Ayo atirivheze TV. Okay, ngantaure nyaya yesauti, but Lincoln just pretend as if. All right, I'll do so. Nyaya yangu yesauti, mashemarians, teererai. Sharon handakambokudza pandakataura nyaya yangu yeheartbreak ndichiti ndazonzwa nyaya dzevamwe mba ndatoona kuti ndasirira nyaya hobo. Remember ndichikudaro. Saka ndazvifunga pongo uchitaura nyaya yesauti zvakamboitika ndina chimuti manje. Uyu mukomana mukuru, uyu mwana wangu mukuru Tinashe anga achiri, ndofunga anga ari kuma5 months. Saka ndobva arwara nenhova zvetuvana tudiki. Ndoza tuvana tudiki tunongoita kana twarwara tungoita tumadhirama. Saka mbva arwara apa kumausiku. Ayo hakusi kunoku. Kwandikwa uyu ndo I think ndikwa Lincoln kuri kuita noise. Taure. Apa kumausiku zviya zvekuti kamwana kangorwara kungoita kuvhunduka. Tumadhirama tunongoita vana vacheche kamuka kungorwara kasina statement. Tikati manje toenda sei? Paive nevamwe amai vainzi mai rikangoti mbuya muprofita. Pataenda kwambuya muprofita nemwana uya manheru apa kachigwina kachipisa miri. Ndobva taenda manje nakachimuti. Ndobva taenda ndobva anonzwa zvekukweshwa nhova whatever. Zvikanzi mangwana makuseni mozoya nesoroti yemagodo. Ndobva tanotenga 1 kg yesalt. Mumba yanga igara irimo but angangoti gatinotenga nyowani. But anotenga soti bva yanamatirwa. Zvikanzi munopota muchimugeza muchiuya naye tichididi whatever zvinongoitwa kuti vana tine twarwara. Zvikanzi imwe yacho munomwaya mumba nepasi pemubhedha. Zvirikutondinakidza ndazvifunga potora kuti saka batatoizviita batazogara manje nhamo yazoti nkwenga manje zvazviri nhamo mba yekuti nhamo yazoti kwenga zvokuti tabika zvimavheji zvekungoti sauti ingawanikwe mumba. Sauti hamuna, mari yekunotenga sauti hapana. Ndobva tatora mutsvairo takatsvaira sauti pasi pemubhedha. Vatakatsvaira zvigodo zvesauti pasi pemubhedha kubikisa Sharon. Ndakatozvikanganwa ndosaka ndichipanda kuti iwe Sharon ndakunzwa nyaya dzemaheartbreak saka inini yangu nyaya ndini ndakatosirira zvinhu zvakawanda ndaisanyatsokonongodza ndichinyatsobata twese. Takapuwa tauresa kuti ndazvifunga ndikati takatadza kudya sadza kuti saka toita sei? Tauti mari chaiyo yekunotenga kana kai hapana, kana kanonzi katsaona kaya mheno twainzi tumatsaona havasina. Takatora mutsvairo tikatsvaira sauti pasi pemubhedha zvimagodo tikaisa muriwo. Nambozvifungira kuti idzinge spirit imakuspeakers. Iwo zvinhu zvapuresa tingarare tisina. Iyo ndakutoseka zvangu. Ende zvakatoendeka. Ndakatombotaura nyaya neboys dzangu kutose ende zvakutonakidza izvinezvi kana takutozvitaura izvinezvi zvakutonakidza kutoita nyaya but time yacho hazvasingambonakidza. I say my handsome. Vari bo zvavo. Mozwa mboresa kuti handsome kuri sei?
Alright, uchaona mangwana. Ndowaona Lincoln wafinya msei pandati mahandsome. Apa nhasi waswera kuda. uchibvunza mahandsome zuva rese. Apa ndandisingada hangu kupinda because ine hangu zvekutaura zvinondinetsa, handifarire zvekutaura. Shwe mungauya motanga kuikira panapa muchitikanda muchiita sizina. Kakuzongofarisa kaunoita ndokazoenda. Ndisinga nhasi ndandakazviti ine hangu zvekutaura zvinondinetsa. Zvekutaura ende Sister Sisi mai Nyasha andina mashoko mazhinji nemi ende ndichakubata ndo mashoko angu. Mai Nyasha mashoko angu ndekungoti ndichakubatai. Keti handina zvimwe ndingazotaura zvisiri. Ndichakubatai. Full stop. Ya pakaipa. Apa ndazonyanya upinda because of Lincoln. Nango mukapinda, let me drop you. Ndototijairira. Kick. Anyway. Manishero audaro urukikireko. Wakika. Indine chimuti. I'm looking for my beds. They're going. I'm looking for my beds. I'm looking. Betsy, oh, baby, Betsy, oh, Betsy, oh, looking for Betsy. Passion. Looking for my Betsy. And the sharing is caring. Caring is giving. No. Ndavakanda uko ndototangototiitira manyimwe lakavajaidza pepepa vakasvika vakandiwachisa vorambochindiwachisa apa Lincoln wachahamireka haasi straight kaLincoln. Lincoln anokusiya. Lincoln ndo problem yeLincoln. Lincoln hanatso kumira newe pamuchunjuzuru. Lincoln anoenda kuita mhepo. Izvozvi ndikaudza rimwe bhebhi unoita kwaari. Wakandisiya. Iwe unofana kuimba neni chete. No, Lincoln iwewe wakanditengesa ukati hanzi inini ndakakuaktira saka kana zvinhu zvaita silver platter, why can't I take the silver platter? Ndinotora zvinhu zvangoya zvega. Saka iwo munyai dhoku varipa vadhoku ndemi muri sei? Dhoku zviri sei kurova. Dhoku havasi kunzwika. Havasi kunzwika. Dhoku hamusi kunzwika. Tonoti device rava risi pamute. Chimbobaya zvakanaka ma-earphones zvinzwike pamwe tasati makabaya mushe. Takanovatora kuRobben Island sa. Vakazvivandi. Wakanyurura. Takanovatora kuRobben Islands munhu ari kugara zvake muisland nguva yakarori inoita kati dzokai. Iwewe ndakakuudza ndichikufonera ndichiti ndoda soti ndichichema nesoti iwo kumbiwo wakunditanzike nayo wire it through email kana PayPal. Through PayPal ndo zvakatiita guys ndatotanga kumbi hauiti kumbi uri savage through PayPal. Mai dai wakabvuma maybe angane plan. Of all the things zvawaikwanisa kushaya ka handinombobvira ndafungira kuti ungashaya sauti, saka I took it as a joke. Saka ndatoti handokuisira paPayPal mari yacho, maybe wangodawo mari because no, it's a lie. Wakatokuisira munhu wacho paPayPal akesi mari usada kunyepera vanhu wakati they send it through PayPal ndo zvakaita hanzi woidownloada ikoko kwauri ndo zvandakaitwa nakukombi guys. Maybe ane magic yaigona kuzosvika. Ndaitoti utori munhu anofamba akarongeka, hanzi hauzoshayiwo yemagodo. Chimbobudai mudzoka. Maundinzwa? Ndakunzwa ma. Alright, I think earphones achanga asiri kuita maybe. Okay. Vatikamire kuita kuti akatiuti mbichana boss hamusi kuoneka zvakanaka. Earphones ekuRobben Island. Otherwise
I still go, guys. Long time. Lincoln now so disturb babasa. Utimbo kudoneka. Waziribo. Seriboka. Vari ngonofana kuziva kuti uri kutsvaga mari all over the world. You are working. It's a conference. It's a conference call. Basa ripere kopera ini. It's a conference call. Plus wakona uchidisturb wako niko unongogara basa racho hausi kutonyatsoripwa. Yapindirwa vane maloya manje. Link wanetsa tangonzwa mbiri yako link wanetsa. Apa pari dog ini mungatoita munyayo wangu. Nanetsa nei. Ndanyingoti amuona kuti link unyanetsa nei but pakunetsa my boss. Mai aita chirandu futi and unoza but ame tikati chivo nezuro kumbaita kuti shero anenge zongororo saka panga pandangokuona ndanyingofunga shato ona yangoti linga angofanana neshato wainochinja mavara inenge juya hayo but ichiya softers munhu ozomwerekana wapinda mumanhu but handisati ndaita attack aiwa but all is good nenyaya sauti ringonetsa sauti yakaipa sauti yanetsa ini ndikaita mukadzi akangoshaya sauti mumba anodzokera mumba kwavo sauti yakabvira kunetsa mubhaibheri sauti yakabvira kunetsera mubhaibheri chaimo apana so mwari chayakazvita pakutaura kuti hanzi muri munyu wenyika guys ati sort of road angaziva chinhu chakaipa pakaipa but matsvagiro shere kwakuroda kubika nesauti here because ndadovonga yangu ngati pamwe wangoda kuti ugadzirako salt and sugar solution no kutodzwa kutakudza chinhu chemunhu but yakakupinza busy but tongoti makorokoto tongoti hedu makorokoto munyu wegore rese wamo mine ndideoso ndimbobvisa linki kuzomisa mangwana ndinomupinza mangwana ndichimuimbira amboita basa guys right rega ndite official opening kumbi ita kuti ndite official opening of my songs launching salt bought after a long struggle worth 50 bahts. The salt brought from it's so bad. Ribbon. Yes. Ribbon. Ribbon. Okay, let me. Chigero ndo chine zvinhu 200 hakuna chigero dambura nemuromo shamwari munobura newspaper muchida kufika opening yesouti yes dautoivhura pano suti wenda kati ndatoti handiivhure ismaisouti outi kumabrandi kusabude uku unosvika pakudzokera kuzimbabwe onaye souti iyoyi handikore pakadzara nozi unosvika uchi pakuenda kuzimbabwe ndinayo kamunopi hamutokorevi nhema hamurevi nhema rotodzokera ndinayo hanzi pakazara vanhu vasina kuita musha mira changu acha speech ita speech kupi ita speech yes okay manero akanaka mashemerenzi ose aungana pano urongwa uyu hwakatanga kare munoziva kuti takafamba kwakawanda ende patakatsvaga munyu vamwe vakatombofunga kuti taakurashika
takatsvaga iri tsvigiri, asi mukati mezuva ranhasi tazoiwana munyu. Munyu uyu uchasevha mageneration akawanda, ucharungira baba kana vabva kuBrisbane, vabva kumhiri kwamakungwa, ucharungira vazukuru. Saka sauti ngaishandiswe nemazvo, nekuti haisi yenyu moga, isauti yevamwe kudzamara tasvika. Haipiwe zvikomba sauti iyi. Nekuti kune vamwe vanofarisa vanoti kana vakangoona vanhu vaakubika nesauti. Zvikomba zvinouya nesauti yazvo. Iyi sauti takaiona tatambura, sauti takaifira. Saka taikumbirisa kuti kana sauti yako ishandiswe nemazvo. Aiwa, nemashoko aya tinoti sauti yavhurwa. Sauti. Ezikupiga isedzokera arume tichekerane ndichivhurawo sauti yangu iite official opening. Guys, it should have an official opening. Kumba freeze. Kumbi don't freeze, please. Mkwize sauti. Mira kumbidzoka futi anenge ari kumbogadzirisa uyu. Kumbidzoka futi lingi iro mindisire uyu kumbi link. Guys, tinetso kuivhura zvakanaka sauti iyoyo. Pandinenge ndakati asi ndokuvafurusa. Yes, Metabas. Guys, no one special guest of Salt opening today. Dzava kumudare. Right. Vangarova saka takanovanyurira tikati ndimi inonzi guest special guest of honor. Ndiko Guest of honor, my representatives. Yes, guest of honor vedu. Anyways, tichimirira kera pamusana pemunyu wedu takakokai kuti mudzoke muchimiririra department remunyu munoti kudii? Tinongoti hedu tida kutenda nekuwanikwa kwaitwa munyu, kuti munyu wapinda mumusha. Kana munyu wapinda mumusha ndipo panoti mushazve. Kana musha usina munyu hausati wamusha. Saka tinoda kutenda nemunyu wapinda mumusha. Ende munyu uyu hausi kuzongoshanda kubika chete, unoshanda zvinhu zvakawanda. Unogona kuzogezesa zvenyu. Vamwe vazobikisa vogezesa, but munogona kuzogezesa futi kana muchida yenyu. So kana kukweshesa mazino. Wow, that's nice, Dokotera. Wow. So yeah, our representative guest of honor vauya neribhoni yavo. I think vakamirira kudambura ribhoni yemunyu. We'll hand over to Kumbi. Oh, dad. Aiwa, zvaitwa nemukwasha tazviona. Kune vanga vakupinda panga pachidamburwa ribhoni yemunyu, vanenge vanga vatumwa kuzotiisira iri tsvigiri. Saka ini handichanyasokunzwa izvangu, asi kana muchindinzwa tinongotenda Mwari nekuti zuva iriro tatakarimirira, zuva rekuisa munyu pazvironda. Ndinokutenda isinamboiti regai tingotenda vanga vafamba vakwira ndege kubva kumhiri kwemakungwa vabva iko kuScotland, kudokta kana kuti ndedokta wezvefundo Dr. Kumbi Selani, Dr. Sociologist
saka vanga vangofambira department resociologist kuzongovhura awadi ravo wakaita zvavo 2 cents but vakaflya for 1000 US dollars kuya kuzongovhura chii salt ye1 cent. Tinokutendai zvakare doctor of sociologist, tinozvitenda nemasacrificials amunoita. Toenda zvakare kuna doctor vedu vezveutano uyezve mubhaibheri shoko raMwari uyezve emusician. Thank you very much nekuti guest of honor of sociologist. Totinda dzingamboiti toitambira sauti baba sauti yauya baba toitambira sauti sauti yakapirwa naNyasha toitambira sauti baba sauti ndeduko toitambira sauti baba sauti mazwi ndiri kufara babai batira kurapera hakuna vanhu vakadai. Bye, Doc. Bye, guys. Have a good, wonderful night. See you. Gwindiri handisi kuona chinhu zvinhu zvese zvakangoitwa cross saka I cannot add you. Gwindiri, can you just try to unmute? Hapana chiri kumbooneka kuti ndikwanise kukuedha, so maybe both the audio and the video zvakamutwa saka ndikwanise kuedha. Anonzi Gwindiri. Wow. Right, ceremony yapera. Ceremony yapera. Ceremony yemunyu yapera. Tinozvitenda sikamboiti. Guys, indakuinda and good night guys. 2 hours 30 minutes tichita ceremony yemunyu. Bye guys, bye bye. Ndakuinda ini ndakubozora. Aya. Ndakuinda guys. I'm going. Right. Ndakuinda. Bye. Bye.